Right guys, tadzoka aiwa achiripo handa kumubvisa pafoni achiripo pafoni mozoti ndamubvisa amene zvaizvoita foni yedu amene zvainga yaita yangokata yatotadza kutoshandisa foni diki saka mozoti ndamubvisa aripo pafoni ndamuti haubvira mbauri ipapa aripo handiti boxing day saka aripo gara namba yenu tichi zvakare kuda kufonwa nevanhu ndambochiona somewhere tadzoka guys ndatochinja foni guys zvaitika ndezvoti iri kuti ikaenda kumalive yokata hani maona kukata kwairi kuita ndekuti amene kuti vana vavamboishandisa vachitorana mapictures neimwe ipad yangu ndakati handidi kuti ibatiwe vachitorana mapictures zvino pano paunge pane pavabaya handi maona paripo pavabaya vanhu ava patience akura uyu mwana uyu akatozvagwa kudhara akura ndichaita live mangwana ndinaye kana aenda kuchechi ariko akutoya kuchechi kwedu andakamunza kuchechi kwedu akuya kuchechi kwedu akura ende watotaura imwe nyaya lisekho murume wacho handiti aripo akatodzvara mwana acho atoti kurei akutopinda kuchechi kwedu mangwana ndichakufonerai ndinaye mumuone anouya kuchechi dzimwe nguva anouya hake dzimwe nguva hauyi gaindipitanga ndapinda nhamba hanzi bukutai kamera 40 Right, to take a little right, Shaitaka. How's the volume? Shaitaka, guys. Shaita, right. And the number B. Hello, babe. What do you know? What is it getting for your big? Alright, and this is Nyaya, Mirai Chinsque. Panama, Doctor Nyaya, when I take the pizza now, we to go get him to say, Angadona. Hands the volume to Lolo. Angadona saka ndikuti kumufonera because adona izvozvo apa tati chingotise pafoni patachita kugadzira foni anga achingovepo tachitotaura nyaya tiripo pafoni apa amene adona zvafa basa oraitimirega foni oraiti betha fona zvakare amoti wadona sei tatiri tese pafoni apa right pana mama vanyora comment yevana vekushayikwa nyaya handizivi regai tivafonere tinzwe nyaya handizivi nditotanga kutoinzwawo nhasi handizivi nyaya yevana vekushayikwa mirai tinzwe. Hello, mama, asi mune flu. Pandiness. Munechi? Ejoga, kana mchikwanisa. Mandi? Ndati ndinokwanisira kundipengera unyacho nana mchikwanisa. Ndiku ede? Ndine sore throat. Oh, mune sore throat. Ndinokwanisira kundiverengera unyacho Alright, rega indiverenge nyacho nati maji tozoda kubvunza mubvunzo tozodi kana tikana mazopora ya nani tumozo tozobvunyatso kubvunza nyaya chitinyaso zoti handiziye nyaya yamanyora apa hasa ndamboinzwa ndakuisa kuno explain everything panyaya yacho. Alright, rega indiverenge ndofunga makaisa kune mamwe mapage amuna kuisa pano kana mazopora rega ndigochimita namba dzakana mazopora then ndozokubvunzai. Alright, okay, right, nyaya yavo iri kuti but submitting the details of the missing twins incident took place on the night of 26 October 1998. My name is Caroline Chakumbira, Mrs. Tsikire, and my husband is Yanga Tsikire. On the 26th of October 1998, I was brought to Harare Hospital and admitted into the maternity ward while bleeding, and I was 8 months pregnant. I delivered 2 baby boys. The first at around 9 p.m. and the other one after 30 minutes. I was given the first baby for a few minutes and the baby was
put in a tray. And that time I was feeling dizzy and tired. The second baby was only shown to me and was put in a tray together with the first child. They were all crying at the moment. Later, they were taken away from me by 2 nurses. The first weight was 2.136 kg, but the other one, the nurses did not give me the weight. I was given an injection and resulted in me sleeping. When I woke up in the morning of 27 October 1998, I found myself in a maternity ward, but without the babies. I asked the nurse of the ward where my babies were, and she said, "What babies?" I explained to her that I gave birth to twin baby boys, but she told me she was not aware of it. I could not manage to wake up, and I walked to the reception to ask because I was too tired to walk. When my husband and my mother came to visit me, they could not find me because the name was not written on the maternity delivery records at Pamela Chakumbira, or the records was Pamela Chakumbira of 69 Chatima Road, Mbare, not Caroline Chakumbira. And they were told that there was no Caroline who came to deliver at the hospital. My husband and mother had to check the mortuary thinking I was dead, but they could not find me there. They later had to check the maternity ward, where they found me lying on the bed but without the babies. They asked me what happened to the pregnancy, and I told them I gave birth to twins boys, but they did not know where I did not know where they put them. They told me that we should ask the maternity reception to find out about the babies. On the bed, where I was, there was a folder with the name Pamela Chakumbira, which we took to the reception, and we were told it was not mine. They took that folder away. We tried to ask about the whereabouts of the babies, but no one gave us a satisfactory answer. We were only told that I did not give birth, since my name was not in the register of those who gave birth at the hospital that night. I asked whether the babies died or were taken and put in the incubators, but we were told I did not deliver at the hospital. It's not making sense though. We went home with the assumption that my babies are still there. Later, we had to come back several times trying to find out about the babies, but we were always told I did not give birth at the Harare Maternity Hospital. We tried everything human possible to find these 2 babies, but the hospital were thinking I was trying to steal the babies. In 2001, I left for UK. I stayed in UK, but could not get back because of the visa problem. When I got my residence permit visa 2009, I had to wait for 1 year to naturalization before traveling. But still, I would like to know what exactly happened to my babies. This is why I am writing this email to you, asking for your sincerity in resolving the missing twins issue. I am looking forward to hearing from you, yours, Carol. Guys, hospital maternity wards. Maternity wards vakapinda sei kana vanga vasikuzikanwa kuti vanga vaenda kunoitei. Saka 1989 to now, how many years? 22. Makore mangani? Vakaita maths kuchikoro kubva 89 to 2022. Makore mangani? Vakabirwa vana. Ndozvinotaridza apa because there's no it's not making sense. Vakaonekwa vakaenda pa reception vakanobvunza vari mu hospital. Vaibaya ma injection vachibaya ku maternity ward vachiti vari kubaya injection irei. Munhu asina kuningirira. It's not making sense. Vana 2 kwete mwana 1. Vana vama twins 2. Maternity ward munopinda munhu akazvara nditi. Saka vanokonzwa ngo asi registered chirudzi. And they have asked she did not deliver the babies pa Mbare hospital. Say your record iripo ine zita rakero zviri kufamba sei. Guys, inyaya inoda kuti tiongorore 31 aiwa guys, inyaya inoda kuti ndizvo zvonyaturalize. Aye, ratindisiye. Ndine gari gore chirugwiri. Ndadombokuverengera madozvinzwa. Vachamira kana sotoro chavo yapera tichazovabata. And nasanamboinzwa nyaya. It's the first time yandato
handisi kumagroup akawanda guys. So it's the first time ndongori inonzi confession rondo here ameno something like that ndo yandingori chete ne kuma magroup akawanda ndiko saka ndasina kuiona 3031 somewhere there guys. Ngatitsvagei vana vangatitsvagei vana ava guys. Regai timirire saka iko zvino right now atina information titachita tichibvunza mama kuti vachititsanangurira mateo zvizere. But now vane sort manzo davasi kugona kutaura handimanzwa. Regai tivamirire vadzoke kana vadzoka ndivo vanhu vekumahospital vari kumaholiday futi vachingoivhura totodzokera back kuna metron kuya kwakutoimusidzira kesi vanoziva. Saka pane 21 years guys, 21 years vanhu vasingazikanwi. Hanzi 98 vadzoka. Alright, hello. I explain everything. Alright, varipo avo. Alright, no problem. Ngavauya. Alright. Tiripo makadi yenyu hanzvadzi? Tiripo kwakadi koko nayo Christmas. Tirimo muChristmas tatirege timbotandare hedu. Tiri kungodaro mati Christmas dzedu dzichafanana nedzakudhara here dzinoenda kumatownship tichinomwa mabhotoro retarino tichimwa nema half bread. Hazvichafanani. Nema half bread nefanda. Nefanda kofonda orange. Mabasa azvakatochinja zvinhu izvi. Zvinhu zvakachinja. Nyaya yevana yakafamba sei? Zvakaitika sisika 1998 tangati zvakaitika ndozoti mudzimai anga ane nhumbu. Nhumbu takaenda kujena guru paaifiridzi paya pajena guru. Taenda pajena guru takaspenda the night tiriko nobva tauya makuseni. Makuseni yanga iri Sunday. Makuseni Monday yacho taizoenda kubasa. Takatosera Sunday yese. Then usiku makuseni eMonday ndopatanga kuti ndakurwadziwa chichi ndikuita mudumbu ndikuita sei. Varati kuenda maybe pamwe kuneta sinzonga kuti takaenda kujena guru chichi. Then makuseni akwatova kumaraundi kuma5 kwaurira kutondochena. Then ndobva ata sei nobva azvibata akati I think ndenge ndiri kubleeda. Ndikati uri kubleeda. Ndobva ndatarisa ndoona kana anga ari kubuda ropa. Ada nobva ndamhanya mama wake wanga ari kugara padhuze nobva tiri kugara nobva ndamhanya nobva ndaenda kwavari. Nobva ndandovaudza ndonyaya iriko pana nambuya vake futi vanogara padhuze. Nobva aita sei nobva ati I think munhu yaanenge aita sei it's I think maybe anoda kuita miscarriage. Saka munhu anotoda kuita sei kuendeswa kuchipatara. Saka inobva ndati nochirega ini ndimhanye ndoita sei ndotora mari kuATM. Because most of time yacho 1998 maATM angasati ava pese pese. Imi chifanira kuorganiza transport yokuti munhu aendeswe kuchipatara. Nobva ndamhanya ndakaenda pamutaundi ndakatora uyu kombi nobva ndamhanya mutaundi nobva ndadzoka. Ndadzoka nobva ndaita sei nobva ndauya nobva ndaita sei anga achiripo vasati vaenda nobva ndavapa mari. Zvikanzi no iwe chienda kubasa sinzi isusu vakadzi tavapo amai varipo vana mbuya 3 vanga varipo. Uye ndotoenda naye kuchipatara. Kana if anything chinenge chaita sei chaitika will keep you update. Nobva vamutora nobva vaenda naye kuHarare hospital. Vaenda kuHarare hospital. Manheru acho ini ndakabva kubasa ndaifona kuHarare hospital zvikanzi achirimo muhospital ndomatauriro avaingoita. Then nobva ndazoita sei nobva ndapfuura nako kuhospital. Anga achirimo vakandiramidza kuti ndimuone. Then makuseni acho ndakazvodzokera ndandina muroora wake. Then amai vake tichindoona kuti chii chiri kuitika. Ndobva ndakazomuwana
mumatenet. First time takatomutsvaga tikamushaya. Saka tikatobvunza vamwe nesi vataimude vanga varipo, I think in metro but anga ari senior anga aripo. Vakati madi kumbotarisa kumuchari kuti maybe pamwe possible akaita pamwe maybe munhu anokwanisa kuva akafa since vamusina kumuona. Tatsvaga taita sendo patakazodzoka umwe nesi akati no inyatsokutarisisa possibly maybe pamwe anenge arimo nyatsoitarisisa mawadi endai bed by bed muchitarisa nyatsoona kuti munhu wenyu muri kumushaya here. Saka tatawa kutenda tichiita zvekuvhura vanhu musoro vanga vakatorara vanga varimo tichivhura musoro proitoti tinyatsoona ndopatakazomuona arimo. Ndobva taona pasaidi pake papane fodha ranga riripo. Tikati ko chii chakaitika zvika ndakabatsirwa vana. Inonzi chii fodha ranga riripo rangatadza akabatsirwa vana 2 matwins. Ma-kgs acho anga akatoita umwe wacho anga ari 2 kg something, you think 2 kg 3 something, umwe wacho anga ari 2 kg 136 somewhere. Therefore vana vari kupi zvikanzi vakatora vana vakaita sei vakaenda navo but handisi kusepoza anga ari kuluka very tired. Saka ndobva tatrai kuti tiite find out kune iwo hospital zvikanzi vana vakauya akamiskerija vana hapana chii vese vangoramba vachingoti uyu vachingoti dismissa. Tikati okay ko mabhodha acho ari kupi zvikanzi vakatoendesiwa kundopisiwa chichi. Saka tinozvinzwisa kuti okay munhu kana achienda kundopisiwa kana mubereki wacho asipo, do they have to kungopisa mwana mubereki asipo here? Musina kuzwa tena udziwa ende why so fast yokuti munhu anzi azvara because arunzi akazvara vana vakazvara vanobuda vese one time. One akatanga kubuda then the other vanobva azobuda later. Saka takatombotirai kuda kudzokerako but they were so dismissive. Hatati sena kana even kana power kana yokuita then tikabva tangoti no ngatimbosiyana nacho tiite kumboziona kuti maybe vana vakafawo sechokwadi. But anything yangu instinct yangu yakachoti vana havana kufa, there is something that went wrong. Apparently ndiriwo zvakazoitika nozvokuti tagara ikokoko uya akabva aita futi imwe nhumbu yechitu uye mufirst born edu mukomana nobva abatsirwa the following year. Saka mainly concentrating neuyu munyuwano. Then nobva tazouyawo kunoku batiri kunoku UK kunoku takabva takauyawo mapepa akabva anetsa zviya zvekunetsa. We tried kuti timboita find out but it was of no use. Apanga chimbopay attention kwatiri even vanhu kumusha chaiwo that's being dismissed havana dzavanga vachikwanisa kuti vaite. Then patazodzokera mai manje tikati we want to pursue that case tinzwe kuti chii chakaitika. We went to Harare hospital nobva tasvika kumaternity vacho vamboda kumbotaura kuti chii zvamuri kutaura hazvina kana nedirection zvamuri kutaura. Tikati no tinoda kuona mafolders yese. Tikanzi okay mboya mangwana makuseni tetagadzirisa mafolders acho anenge avapo nobva vatipinza muchimaternity macho makamazwa admission panorekodhwa kuti apinda ndiani, auya nenguvai, angouya achinzi ari kuwira chii. Takapiwa mabooks acho iwayo zvikanzi navamwe amai mabhuku aya anga ari almost 3. Zvikanzi navamwe amai ndo mabhuku egore rino aya. But pane imwe mapeji asipo pamabhuku ese. Pane imwe bhuku rangana mapeji asipo akaita zvokubvarurwa mapeji iwayo. Saka aita zvokubvarurwa tikataura kuti mapeji aya zvikanzi munongoziva hold on. Pane interesting comment panapa. Ndozvakanakira kuenda kumaplatform anoitwa malive. Pane interesting comment panapa. Hansi Smelly, pana nesi kuna tisetulda vakaita confession vakataura nyaya yevana 2. I didn't see that one. I missed it as well. And here you kufamba kumapeji akawanda Charlene. But I think tisetulda vanogona kuvene andiziva. Amunamboinzwa imini? Hatina kumboinzwa. Hansi pana nesi akaita confession akataura nyaya yevana 2.
ndikuna let's hope vana vaka ndo vana venyu takamboisa kwaAndi Jeni but hapana chakabuda ikoko. Okay, makaisa kwa Andi Jeni. Aiwa, Andi Tilda vari kuZimbabwe plus takutobvesa necomment yaShalini yekunzi nesi uyu vana 2 vaitaura ndevani ngatitangire ipapo. Vana 2 vakataurwa manje number dzaAndi Tilda ndachikwanisa kuvafonera ndiri panapa. Number dzavo dziri pafoni yandiri kushandisa kuita live. Ndo mune number dzavo. Saka tikade tavafonera because ndombotaura navo hangu kuseri. Ngade ndavafonera ipapa. Manje foni yenumber dziri mufoni yatiri kushandisa kuita live ishi. Zvatinenge takuita tichataura naTilda tonzwa kuti vane madetails ere anesi obviously vanenge vanawo andimaona then tonzwa kuti vana vandevapi pamwe it could be vana ivavo andimaona saka enderai mberi mugozodi hanzi let me call you right Shalini kana vapedza rega ugofona rega ufone kana vapedza enderai mberi. Okay, saka ipapo ipapo tiri koko takatsaya kuti tiite find out exactly what is going on. The chairman, the superintendent waikoko both kuma records nenya page takaramba insist that we want to know the kuti chii chakaitika kuma page iwayo akadambuka that year. Then we went kuma naye wamakuma records mukuru wacho wekuma records zuka akabva autombotendesa izvi nokuma accounts kunzi hanzi kubhadha hanzi because kana vakadambura kuma records kuma accounts kunenge kuine something chinenge chiriko but kwakusi enough kuti ikoko then tikati even though pacho panonyorwa kana riri folder rinofanira kuva nemamwe mapages anotosara hapana chidi residue isingasari zvanzi ame pamwe akaendeswa kuma-archives kumataurira ava vaita then koita amai vanga vachishanda ipapo vanga vachishanda vari assistant wekuma-records amai ava vakatera tabuda imomo vakati vanangu pane zviri kuitika zvamusiri kunyatsokutaurwa zvakanaka because pane zvo zviri kuwanzirwa nyaya yenyu iyi iri kuinvolva vanhu vakuru handisiuza kuti vanhu vakuru ava ndavapi but vari kunzi pese ivo pavari kubuda pavakada kubuda pese patinouya hanzi ndiri kuteerwa but I'm not supposed kuva ndichikuudza inokudza kuti nyaya yenyu pane vanhu vakuru varipo and be careful because muri kuteerwa ndomataurira vakaita because vakatiteera kumota kwatatiita kutoenda then shiwo officer nobva vangoapia mubva atitaurira mubva ati but ini ndiri kuteerwa ndiri kutozviona zvangu vanhu vari kunditarisa kuti pane vanhu vandiri kutaura panabuda ndiri kutovaona vanhu vacho but ini ndava kudzokera nobva vadzokera saka isusu neuyu takambotirai kufamba kumapostori tiitirai kuda kunzwa kunoku takasvika pane vamwe vanonyatsokuona vanonyatsoona vakataura kuti vana variko vana havana kufa variko vana venyu habasi pa1 patakafamba kumusha ikoko takataurirwa ka3 kese vana variko asi munhu akavatora pane hondo chaiyo kuti muitange nyaya iyoyo ndaona matadza kuva munorarama hanzi because nyaya iyo ikabuda pane nyaya dzakatowanda dziripo ndomataurirwa atakaitiwa but imi hamungati zvokunzi kwai munourayiwa kamusina kuona vana venyu hamungati izvozvo hatina kubvira tabhova nekuti tavhundutsirwa but we tried to engage a lawyer kuti aite go into it using the legal channel then lawyer wedu wakambotrai kuenda kowekokoko then abva angozongotanga kungogebha amene zvaangataurirwa wekoko angotanga kuti pane mawitness andiri kuita pesu kana ndazomawana mawitness iwaya ndikange ndagara pasi nawo then nditozoita sei I'll come back to you yakangova I'll come back to you till now tiri kungoramba tichingoti tikaivhingamwe tikamusendera maemails anongoti no pane one wandisati uyu ndakonectana naye ko ivavo vakakonectana navo vacho iva vari kudikudzai kuti zvakafamba sei ndo zviri kunetsa kuti haasi kutiudza even mastai vanhu vacho saka takatoona kuti hapana kana chiri kubuda but then we engaged another one anoti tabes
sorry kutaura zvaone mazita then taengage that lawyer ndiye ari kutry kuda kuita find out exactly because iye ari kuti ari kuda kuti paite ma-investigators anoinvestigata nyaya iyoyo inobuda chete nokuti isusu munhu akambotiudza akati even yambo vakatry kuita sei pane 1 point yokuti kana pakakwanisa kuzvarwa vana that point iyoyo nyambo vakatry kuda kuhwanda zvakaita sei vakadambura mapepa iyoyo point iyoyo inopikika because pane pamwe pachanyorwa pokunzi havakwanise kupachinja ipapo but hakusi kuchipatara saka ipapo apa ndopatachida kuti tikwanise kuti paite bhozi hapakwanisike kusvika pasina illegal channel ndizvozvo true panosvika only illegal channel ndiyo inokwanisa kupasvika ipapo pokuti vakwanise kupiwa marecords acho ese akarekodiwa gore iroro netime yacho nevana vakarekodiwa ipapo right but nopatatamira moment okay saka mati muna tabetha ndiyari kubatsira yanditi I think tabetha ndiyari kubatsira panyaya yatapiwa kwaAunty Tilda futi handi ndiye ndiye aiwa uyo can get to the bottom of it zviri zvelegal wati uyo anogona kumira nemukusvika masvika chaipo pamuri kuda but tichangoitawo isusu manje isu titongoitawo noise tiri kuno toda kuzivawo kuti tise pressure chokwadi chibude pachena isusu just keep on making noise wo kuti ko vana vakaendepi and pane munhu asuggesta kuti ngatitsvagei vana vane 22 tichiti pane vana 2 vakazvarwa pakati paHarare hospital nguva yakati mudate handi munaro zvese vana ava probably kana vari kuma-22 ka vanenge vari paFacebook apa hani maona vakaona madetsi zvese and everything you never know vanogona kubuda pachena kuti sitaka zvagoma semunhu then motangira ipa because mwana wenyu hamungambomurasi panotowanikwa mhino yenyu kana yamai kana mwana wenyu hamumwe hazviite kuti murasike hazviite kuti arasike hazvitomboite I think right now we need to just post takakuposta ka mondipa madetails evana achiite zvakanyorwa ndichaigarira pasi toidrafta zvakanaka pakazvarwa mwana vana vakazvarwa gore rakati paHarare hospital munguva dzakati iko zvino vanenge vane possibly vane 22 years totsvaga vanhu vakadaro handimaona vakatapudikira ma-22 years azara paFacebook apa vakangobudikira chete kuti chero vakaita 50 muchaverifya pa50 vavo kuti venyu ndevapi then totangira ipapo certificate uko yambo zvova zvoita sei hakuna kuti vanokwanisa kuchinja madetsi ekuzvarwa marekodzi acho vanodetsa bozi kana akatorekodiwa chete unless atondowaipa database racho rese maybe because at the moment by now kana munhu wacho weyevha kwaari anofanira kuva nechitupa ane birth certificate yambo ukachinja zvakaita sei birth certificate original haukwanisa kuti uri bise the original racho rese ndizvozvo rinonetsa panotosara residue riripo ndosaka vachizoti even yambo ukachinja ukati handakachinja zita but still vachakubata chete unokwambotora birth certificate gore rakati because vanoitira kuti sei vasingadzivi takungonamata kuti vana havana kuseparate kwawo vari vadiki kuseparate kuti mwakaipiwa kumwe mwakapiwa kumwe let's hope vakapiwa munhu 1 tiri kuda saka iminika muzondipa date of birth ka vananzi vakomana 2 place of birth iHarare hospital hanimaona totangira ipapo nezita totangira ipapo chete zita ramai harina basa because already vari kunzi havamo mumarecords ndisingazivi vachinzi havamo mumarecords ivo vari kuchipatara pavaivi vakachengeta munhu vachiti pushi vaiti aite pushi chii kana vachiti haana kuzvarirapo zvinonetsa because even kwandakaenda kunonzi kuEdward kumauyu kundoregister everything has been destroyed hakuna kana anything kana zvako chunhu which means that that was a calculated plan yanga ichitovapo munhu anga ichitoziva kutoti zvinhu zvinofamba sei is not something chokuti munhu auya kuti akangonhonga vana ubva atiza ubva aenda kwete
Flossy, you are very right there. Kwese maplatform mahombe ese kokunana mvenge ikoko kundopa ndosaka tichizomachengeta because panguva dzakafana idzi kune vanhu vese vamwe vanasingatambiri kuno kuvari ikoko kana takutsvaga mai tikaposta kumaplatform ese ukokako vanogona kubudikira especially ma22 years anenge achida kumagroup ikoko kunenge uchitwa zvekudai ikoko anomaona zveusavage saka unogona kuvawana vanochidika ungamba vawani ma22 ari pano padiaries azviti vanenge vatsvagei padiaries vanoda kunonakidza kunoitwa nyaya handimaona kune uchitukanwa vanhu uchidini ndokwavanenge vachida ikoko saka tinogona kuvawana ikoko saka regai titange nekuti tikapedza pano totoposta ikoko handimaona tokumbirawo maadmin nana confession nana wati uko toisawo tovapawo nyaya iyi kwese kuda toziva kuti kune maplatform akati kurei tovapawo nyaya iyi nana ph kwese topawo maadmin vongo tongoisa nyaya idzi you probably panogona kuti kana nesi wacho akazviita guilty conscience munoziva kuti inodya munhu hanzvadzi guilty conscience inodya munhu ndosaka muchizonana achiconfessa kuchinzi confession time paper achiconfessa inodya munhu unogona kuti kana wakauraya munhu kana wakaponda kana wakaba kana wakadii unogona kugara nazvo to a certain period but pane pekuti zvinosvika pakukuremera zvokuti unenge wakuda kuti uzvitaure ndosaka muchienda vanhu achizoconfessa saka kana let's just pray kuti kana NSA mazana kuna social media kana varipo vachiona angobuda kana kusaidi ongoti ndinoziva zvakaitika animaona ndoziva zvakaitika panyaya iyi vana vakawanika right regai tione kuti zvinofamba sei maita basa hanzvadzi regai ini ndichasevha namba dzenyu idzodzizi ndatotora zvangu screenshot kuti ndisevhe phone number yenyu saka nendichizotaurana nenamama kuseri kuwhatsapp zvakanaka izvo alright maita henyu hanzvadzi right guys, let's hope kuti havana kuchinja pavakaisa madhesi havana kuchinja kuti vana vazvarwa nhasi kubva vaisa zita ramangwana kuda kungoconfusa hanzi profile picture takaisa profile picture ka flochikona mombe ka yevabereki ka kana vanhu ava vari devious zvekudaro vari evil zvekudaro ka vakava remember handiona nyaya inogona kuvharwa vanenge vari like vanogona kuita a step ahead of us ameno timozvona sei vanogona kuita a step ahead of us kuronga metsi dzavo kana ari vari vanhu vari devious vaya handimaona I think tisaisa vabereki ava handimaona ameno handiziviwo timunona sei tikaisa vabereki maposta manesaya let's say angari pakazviona avazomanyere kunoita kuno cover up nyaya dzavo because vanakaudza nyaya yakuputika kuvana bolt culture panguva dzakafanira idzi hamugoni kutibatsirawo here apa nai vana sekuru nhingi vayana na bolt culture machembere wose panguva dzakadaiwo kati titaridzewo unyanzvi hwenyu ndo patichida kuti tionewo chiunyanzvi hwenyu apa hamugoni here kubatsirawo family iyi hello SIS MELLY maswera sei ndaswera munoziva nesi akakonfesa patilda moyo it was in September this year akataura kuti ndaishanda ndiri nesi kuhospital kuZimbabwe kuHarare then tikabva taba maTwins kudii saka now I'm confessing what I did nekuti this thing is still haunting me and that nurse akati now I'm based in UK. It was this year in September. If you can phone SIS Tilda, Tilda vanogona kutracer because it was that program inoitwa kubva na 2 here kusvika na 3 yaya yaSIS Tilda yekuti confession chichiyai. It was in September this year. Maybe SIS Tilda vanogona kutibatsira panhau yatete nabamukuru vedu vakabirwa vana. Because nanamboona vamwe vachiti hanzi nyaya iyi haisiriyo hanzi paita confusion nesi akakonfesa aitaura kuti ndakaswicha vana akaremara akatora akaremara akaisa pane asina akatora asina kuremara akaisa pane vava. Okay. Handizivi kuti ndiyo here kana kuti ndeimwewo handisi kuziva vanje. Ndida kunzwa zvevana vakaremara but Edna, thank you very much mugari gara mudhuze uchanzwa zvakawanda. Imi yenyu makaiona September imimi.
September ndakaita yekunzwa because yaveri yekufona iya pakati peusiku live yasi. No, I did not summon. Achikonfesa. Okay. So guys, kune nyaya iri kunzi kwati akataura kuti matwins vanava. Okay, kuri kunzi kune mukadzi akaenda kwatwins kwatete childa akanotaura kuti izvo kune vana vaka manje mwari kuti ndeve kuswichwa. Vamwe vari kuti ndeve kuswichwa, mwari kuti ndeve kubiwa. Ina handichazivi kuti zvinofambiswa sei manje. Kana iri semunyaya yaAugust handichazivi manje. Right, pari kunzi pane musikana anzi Grace Nyashapa anyora kuti kwai ane group revana vari kutsvaga vabereki vavo. Grace Nyashapa tifonerewoka. Fona Grace Nyashapa utudza kuti group riri kupi iri tipindewo. Tione maybe pane ndo pekutanga but vana vakana vakabiwa I doubt kuti vanenge vachiita zoti vabereki vavanawo havasi vavo. Kana vakabiwa zvokutengesegwa vanhu ka I doubt vanenge vachiita zoti vabereki variko havasi vavo. Vanenge vachitonzi vana vepo havatozivi chinhu. Zvatinoona maAfrican movies zviya havatozivi chinhu. But anyway, it's worth looking as well. Zviri right tingonotarisa kuvana vari kunzi kune vana vatsvaga vabereki vavo. Oh, anzi iri kunzi yakaisa paconfession and wati kuma 3 kwakunoedza. Aiwa, right, I think kola vaita confusion. Iri kunzi yakakandwa pa live yakaita confession kuma 3 kunoedza. Okay. Guys, tikafonera tetilda kuri kunzi zve havasi haasiri. Hanzi ndei secret inotona 3 kuri kunzi ku secret manje madhimini handivazivi. Nyanzo dzokufamba sei. Kwanzi weku confession akanyora kunorondo, weku switch akanyora nyanzo dzatowandisa chatozivi. Dzawandisa kune kunorondo, kune kwai confession dzawandisa manje magroup osai. Alright, mirai tuone kuti tiri childa vanoti vanorangarira here nyaya yakadai. Just to be clear, just kungo clear. Vatondisenderawo message tiri childa vacho vanga vatoti mail. Alright, let me try and call her. Antiza maswera sei. Hello. Maswera sei auntie. Hi Melly David. Mushe kuri sei. Maidya here Christmas zvakanaka here. Christmas yatiripo pambashavari bazaro kuchaitwa ikona yeCovid. Nenyaya yeCovid hapana sezviri right mukushandira kumba at least. Handitika. Tiri childa ndiri palive. Pane nyaya yauya panapa. So imi munoziva kuti kuZimbabwe kototemba nemi. Ani maona tototemba nemi. Ehe. Pane vabereki vauya panapa. Vari ku-UK. Apparently vari kuti ivo vakashayiwa vana vaviri matwins vachizvarwa. That was 1989 I think. So vari vachibereka kuHarare Hospital matwins 2. Vana vakanzi vana vakanzi vashayikwa hazvina kuwisika vazozama kudi zvamino zvazviri kungoita ani maona. Saka comment section pane vanyora kuti imbobatai anditilda because kuma confession anditilda kuma 3 am kune munhu akambotaura kuti ndikukonfesa nyaya kuti ndakamboita izvo zvimadhiri akafanana neiwaya. Munzo kuti ndiyo here nyaya iyi kana kuti haisiriyo. 1998 Okay. Yeah, confession every Sunday morning in a program on the secrets and confessions. Maybe if those people can help me, if they can remember day like confession.
hanzi muna September pane vatoziva tanzi vakaiona pana September pana nesi akauya akati aishanda pachipatara chimwe chasingasanitaura nesi tedu but tichangotaura situ because yacho chakutoita viral handiti maona paHarare hospital I remember very well. I remember very well. Thank you. Kana muchiziva then can I direct these people vabereka vakwamuri anditiuta then more nyatsanzwisisa kana zvichiita because lawyer ari kuita nyaya yatapiwa makore sitabi vava ndiyo wavaka engage futi kuti atry kudi kuvabatsira kuti vatsvage vana ava because vakazviita vega pana chiri kubuda vanongoenda kuhospital voudzwa statements dzekuti havatafanira kudzoka vadzokeripo asi mafaira kunonzi makadambugodambuka hameno nyacho ingori confusing so animaona. Okay, no, that's not a problem. Chataya kutrace kucheka pa mwezi wa September wacho the exact day pakataurika nyaya iyoyo. And then maybe if we can try and locate the nurse watch. So right mimi chita isanzo kana mawana that makaiwana toienda over kwamuri kana makaiwana nesi uchu isusu takuchienda over mo after all isusu ndokana tiudza vanhu kuti we are not in kwatite commission until because vakatodawo hope side kuno kuti tinotopindira yes ende until muna to respect takangopura varipo isu vachikuita zvinhu zvavo saka tingaita competition yekuti chinavo toshanda pamwe chete animaona saka tikatoona kuti tawana nhingirikiri tokupai motoihendla kusaidi ikoko nyaya isi takungofollowa chinzwa kuti zvakafamba sei ndizvo here kana kuti hazvisi. No, that's not a problem, SIS MELLY. That's not a problem. I'm sure vanogona kundibatawo paMessenger pangu. Nekutochirwa even nekuna lawyer wacho chongoona pekutangira. Regai ndikupe namba dzavo. Vatai makadaro. Nyora mune pekunyorera. Ndisire pa WhatsApp and number private number yangu. Ndisire pa WhatsApp. Alright, saka ndokusire pa WhatsApp private number yangu. Alright. It's okay, mozo ndisire pa WhatsApp. Singafari, thank you very much. Noti zviri kuvatambudza vabereki vana vato 22 years cup. No, yeah. No, that's not a problem. Mongo ndibata pa WhatsApp. Alright, and muswera zvakanaka. Mupinde munyuye goredzva zvakanaka. Musava mwe mchidrive, handizvati ma munhu wenyu. Mwenjenda kuma all night prayer kamusi wa 31. Mwenjenda kuma all night prayer kamuve careful zvidhakwa zvakazara mutown. All night prayer dzichaitwa here gore rinongona mata munhu rumba mako shamwari. Handitika. Ndizvo. Vanonzwa. Alright, anti moswerapo. Thank you. Right. That was Auntie Tilda. Auntie Tilda is saying she remembers very well that nyaya. So, zvandichaita ndichapa Auntie Tilda number ye anjadzi yedu iri ku UK ish nemudzimai wavo kuti since one lawyer ravari kuti vakaengage anditika akaengage Tabi ndiye lawyer ari kuita nyaya yatapiwa nopa update kupi kwa Tilda. 2 mpana nesi akakonfesera kwatete Tilda ikoko handimaona so perfect opo kana Tilda vakadzova kuti vakunodzokera notsvaga mavanzwa kana vaiwana live yoyo votracer kuti munhu yari kupita isitozongonzwawo kuti zvafamba sei. There's nothing wrong because it's not about mbiri handika chatungoda mari zadzo kuti vana vadzoke hatisi mukomedi ndimazvona kuti kune vanhu ndichiseka ngoma mwati kombetseni mutizira Tilda nditotaura navo pa personal number yavo kwete pa number yeku Facebook pa personal number yavo tinotombofonera ndichitaura ndichitofane kuseka navo ndichitotaura Tilda navo handimaona saka kundomboona hangu ndachitaura ndongonyarara mazana ndakudza kuti ndongonyarara kwanza vanotedzera kuti vanenge vari pana pa dzimwe vagara vari pana pa diaries but avakomente zvavo vanenge varipo vachitaura kuti vatonifonera ndapedza kunzi show yamama muchite nyaya yakadai iwe zvinhu zvakadai ndoti handimumunoitawo here kwenyu munozviziva one Tilda totenga kutoseka handimaona saka inyaya yekuti tida vana vangodzoka chete zvatongoita isusu Tilda tovapa sezvo vachigona kunotsvaga mukadzi ushu then votaura nemukadzi ushu handika chikuru maresults ekuti vana vawanikwe ndo chikuru maresults ekuti vana vawanikwe ndo chikuru chatiri kungoda hatisi kuda nyembe hatisi kuda mbiri mabasa ako anokuteverera ndogara chikudzai saka guys vabereki vemwana ino kuti muri pamakateerera ndichapa namba dzenyu kuna Tilda imimi ndokupaiwo namba dzaTilda kuti murabe mchisa pressure vanowandirwa vanogona kukanganwa handimaona
vanogona kukanganwa. Saka ndichakupai tongonzwawo, and then pane musikana anyora kuti kune group reonatsvaga, but I'm highly doubt, but it's worth kungoti tidiwo tingovhunzawo, handimaona, tingotsvagawo tione. It's worth right now as it is, it's worth kutsvaga maangle ese. Apa tichange tichingopostawo futi, handimaona, tichange tichingopostawo zvakare, handimaona, tichinzwa kuti chi kumupostawo vana vanogona kunyuka kuti madhesi amataura neHarare hospital yamukutaura, handimaona, what's going on, handimazviona, vanogona kungobuda, handitimaona. So guys, yeah, thank you very much vabereki vemwana. Zvakanakira program dzedu dzevanhu vakuru panapa dzechikuru. Ndosaka tichizomboti hedu vana vadiki vanenge vasingadi kudzaona kuzotuka, aiwa panapa musi weukamu, chindai kune mapage ekutukwa aya, chindai ikoko kumbonotamba ikoko, tozoyaonesu kana tapedza pano kutotamba ikoko. Kana tiri panguva yepanapa tochazvipano, because pane pachida input zvevanhu vakuru vanenge vachida kudzidza nekutsvaga zvavanenge vachida kutsvaga. Chete kati confession asingati confessei, tinogona kutokonfessa tiri free, chizoti hapana vana vadiki, because vana vadiki ndo vemascreenshot handiti. Chere vanhu vakuruwo zvavo vasinawo unhuwo vanozvitawo zvemascreenshot izvozvizvi, handimaona. But inenge yava yakuiwa, hameno kuti chifamba chinegwa mascreenshot evanhu chifamba chiposta unenge uchiwa sei, hameno. But inenge ndokonfessa, zvimundadzi kuita chinhu izvozvo, zvangofanana nekutukwa naunogwa, zvimundadzi kuita upenyu hwangu nokuti kwaenda tukwa akana inga vana tongo vatuka everyday one, asi vanenge vachingokura vachingorarama, handimaona. So guys, ndonyaya tete, handizivi kuti paripo here mumwe nenyaya yake yarida kuti atsaure nezvayo kana kuti adini. Handizivi munhu angachita da kunditsiura azoenda nekupimira soko, handizivi kuti azofamba sei, right. Vamene kuti aripo here mumwe munhu ari kuda kutaurawo something, ameno tangoti confession, kututsiura, kufara nevamwe Christmas, kufarisa vamwe paChristmas, zviri kwauri fona chete. Tukungoiti we are just dzangozopindawo mudariredzi, but sita tiri kungoita chit chat, tatiri kungofara chete, tatiri kungozvifarigwa zvedu pano, tatisina nyaya, but knowing panopesa pangozopinda dzimwe nyaya, handimaona. So varipo here vamwe vakashayawo vana, vari kutsvagawo vana. Hello? Yes, can my banda. Hey, it's my banda. Muri right, my banda. Merry Christmas. Merry Christmas to you too. Merry, I didn't know the new phone is a kind of 2 years. America, you phone out in the EP. Muri say go my band. Tashaya kuti ndatombofungura, because normally amwanzo kufona pamakosi kai anatombogaya kuti ndimi kana ndatonaidzwa nenyaya yabva kutaurwa iyi, ndangoti maiwe regai nditombofonawo. Pane vari kufona neplus 2774, musafone pafoni iyi yandiri kudecline makosi enyu, because ndo iri pashow foni yamuri kufonesa iyoyo, ndo iri pashow, saka mukafona pafoni iyoyo hazvibudi. Anomona musafone pafoni iyoyo, fonai panhamba dzandakapina. Mati my band. Right guys, maida my band. Mchiti msiya ya tukuda my band. Ava my band vauya. Dima itwaga my band. Mchiti tukuda my band. Tukuda my band. My band is here now. My band avanti pano. Ndangoti ndifone uninyaya makataurwa nababa foni mukadzi wavo. That's quite interesting. You know what? Isusu takatozopedzisira tazvarwa tese mumba. Mai vangu vakatozodzimara kufa. First, second, and third born. Was it first and second? I think she said first, second, and third. Vese vakabiwa mumahospital. Saka ini ndakazotozvarirwa mumba kuzotsvuka mwana wokupedzisira mai vangu vanozombozvarira kuhospital. Takazvarwa tiri 12 or 11. Tiri 8 vakasara, saka tatiri 11. Saka vamwe vakabiwa muhospital. Mai vangu vakanamata makore ese. They were married for 63 years nababa vangu. Vakanamata vakaudzwa kuti vana venyu muchavaona, vana venyu vapenyu, vana venyu variko. But mai vangu vakadzimara kutozotovigwa. Zvimwe zvachona tata kutongoita zvekungova encourage, kungovanyaradzao kuti mama vamuritori navo ivavo ndo vamuritori navo, ndo vamakatotarirwa naMwari. Saka I just want to encourage that couple kuti even if vakavawana kana nyange vakasavawana, it's in the hands of the Lord. Ngavangowana runyararo, ngavangowana zororo in their spirit, because ininiwo first born, second born, third dzegumba kwedu hatitombodzizive, tinongoziva kuti dziriko kana kuti vamwe vakatofa. Mai vangu vakafa ne 83. Saka most likely vana avava
kana vari vapenyu first born yacho inofanira kunge ritori kuma 65 67 vese varitori over 60 saka ndezvekutongovanyaradza kuti Mwari ngavavanzwe kuchema kwavo asi wanai zororo. It's already been 31 years vana ava vasati vawanikwa. Kana variko rambai muchingowana matoti Mwari vachengetei kwavari ikoko. Of course every parent wants a closure. Anda kuziva kuti chii chakaitika, you need a closure. Uda kungoziya. Asi mai vangu vakangodzimara vatofa. Havana chavakazomboziya. Kuvaipiwa sei? Vainzi chii? Vainzi vafa here? Vainzi chii mai venyu? 3 vose? 3 vose. Wekutanga zvakanzi afa. Okay. Vavaita nhumbi yechi2. Hanzi wechi2 ndakaigirwa mwana akatoora. Zvichinjizvo. Kundokwegirwa mwana akaora ndabva kuzvara sei? Wechi3 vakati yezvo. Vakadzimara vangozvarira kumba. Vachipatara chimwe chete ipapa pachenhingi ichi cheHarare Hospital. Iko kwaHarare Hospital. Saka saka pamwe things like that are still continuing. I don't know. I usually don't say things like that, but ndangotaura because mai vangu vakafa. Saka mwana wamai vangu akauya akandipengerawo handikoko mai vangu akatofa saka hapana achanyatsondipengera chaiko chaiko because my mom is already gone. Asi kungoti inyaya dzekuti waiti uchifamba mustreet so ukangoona munhu akangofanana nanzvodzi yangu ungoramba ukamutarisa kuti pamwe ndiye uyu pamwe ndiye uyu pamwe ndiye uyu kudzimara matozongoneta kudzimara matoneta. Pane pamwe pamba paitombotengeswa nzinde kudhara tiri vana vadiki aive nemwana anga akafanana nebrother yangu zvimwe zvisingaiti. Ndikera ndakangomutarisa kuti nheimi rimwe zuva haangazongotiwo ndinenge ndakafanana nanzvadzi yako kana zvakazongoperawo zvakadaro. Saka ndangoti nditaurawo ngokuti sumudzirwai asi zvechokwadi neimwe nyaya yawambotaura yekuti hanzi vanhu vanongocreata nyaya. It's okay. Like I always preach to you, Melly, scriptures are always fulfilled. Ukaona pasina chinotaurwa pamusoro pako hapana zvinoita. Jesu ainzi hanzi anogara nevatadzi, anotaura nembavha, anodya nemahure, agodi. The city on the hill. The city, I think ndakambokutaura nyaya city on the hill. Munhu wese anenge aida anotoona that city on the hill. So iwe unotofanira kutotaurwa semutendi. Meaning kuti pane zvauri kutoita zvine musoro zvauri kutoita zvine basa rauri kutoita. Izvo kuchonzanzi Melly anoshandisa mvura dzakadai wandi mamocha rachona ari kwere. Ini munhu wese ngangoenda anotora kamvura yake tione kuti laki rachona anaro here. Asi ngoti chinhu chinofanira kuzikanwa nevanhu ndechekuti munhu anozvarwa aine mablessings ake. Iwo Melly wakazvarwa uine mablessings ako that no one can take away from you. Continue with your race. Continue to run the race. Because musi wekupedzisira Mwari vachakuratidza mabasa ako kuti Melly ndakakutuma kuti uite zvakati nezvakati ende wakazviita. My good and faithful servant. Continue to do your work. That's what I want to say to you. No, tinozvinzwa ndakatozosvika kana ndiriita life yangu mbusa ndichibva zvangu chechi ndoona chikwai tikuda maibhanja pano maibhanja wakakunyaya ndikati kunyayani chikwai amusi kundi kati asina mburesa domboisi kwai maibhanja wakunzi wakakunyaya uko ndo vakatotaura kati kukunzi ndimakataura nyaya yetunda yacho here kati ndikakuti evo ingandizvizivini anditozvizivini ndikatoroone ana tinoti moboys wacho ndinotombomuziya here moboys wacho handitombomuzii. Saka I want to see him also. I think ndinenge ndakamboona anoita zvefuneral yake funeral home yake paSIS Melly's diary. Sometimes I follow. Is that moboys? Ndivo vanoita zvefuneral services vanotakura vanhu vanenge vashaika kuno South Africa. Ndingazvitedzera ndikazvipedza here zvingani zvinonzi maibhandi vakazodai maibhandi vakazodai ukazvitedzera hapana kuona. But chinondinetsa rini kunzvimbo kwenyu kwamunogara makawanda mazimbe here? Ini kwandinogara variko zvavo but handina vazhinji vandinotaura navo vandoziya. Saka vashomanane vandinototaura navo. It's very few people. But what other thing chandaichida kutaura ndaida kutaura kuti kudiko
imimi zvacho ai wargai tipodzisenya dzishona titadodoro kunzangu zvakaoma eita okay ndasitoti regai tidzokeredu uyu kutopic yedu anhasi dzimwe nyaya dzazinanga nebasa imi ndimo zacho kadoti makandinyaya kana kuti hamuna because sure guys maibhanda nhasi varipo mirani yacho kukudzai varipo varipo makana musazoti kwa meline maibhanda ini maibhanda andita maibhanda ndakatoshamisika because ini kuziva kwatoita maibhanda vakandifonera varipapo vanenge vachiti kwai ngatinamate Meli pane indodorwana ndoti maonei ndaitoti kuda pamuprofita vanooneswa ndoti maonei ane maona konzi no ngatingonamata I feel in my spirit let's pray together vonamata vaibhanda vaya vapedza kunamata vodi voenda handi maona tozvandoziva zvokuti nepandakaita birthday igore ra19 is it 2018 2017 somewhere there 2017 I think when I was birthday and by then tanga tichiri kumwe tichiri kusekera vanga vari moderator wokumvenge my banda vari moderator wokumvenge zvakare kudaro saka vakazonecho moderator futi kune rimwe group that was fine just namboshata handichimaona then my banda vakabva vatoti toda kuti munhu ndikusendere birthday present yenyu ndobva vabatanidza namamoyo weAmerica kuti vari kuda kutumira birthday present yavo zveshuwa zvikauya namabhanda ndizvo handiti kana ndisingakanga because ndikudhara zvakauya namabhanda ndikatovafunza kuti imimi muri kudei handiti ivo vakati tinoda mawigi vose nani namamoyo weAmerica handimaona ndikati pakana ndikatogadzira mawigi avo akatonosoniwa akarukwa makamaona pavideo call handiti ndizvo mukandipa address mukatiisa kune hama yenyu ndokuchasvikira vabhanda makati kuti vabhanda munhu uyo achienda nawo kuairport yakati vabhanda vachapfuura neko vachitora hamene kupretoria makati chii akafamba segera zviya aiwa aifana kuenda kumba kwehama yangu ndofunga ariko zvavo pandinozoenda gore randinouya iroro ndakarambidzwa paya last year ndindaifana kuya asi akakuudzai imimi ndikurangana ndichikubvunza kuti mawigi asvika mukati ati ndinawo ndikunyeva aiwa anawo anofanonga anawo dai isiri covid kai remember taifana kusangana muna March ende ndakasvotwa tekuti pano covid-19 ndiyo yakativharisira zvose hapana muchauya henyu ndikatokudza kuti munhu wenyu mukati ati asvika ariko kupretoria uko anawo asi awana mabhanda vakwira ndege here kana kuti chii handizivi saka adzokera nawo ndikati as long as asiri mumaoko mangu amapresident zvokuti indaiti kuti makazviwana ndakatozokufunzai pakabuda nyaya dzi nemaibhanda mawigi aya akafamba sei mukati hatina kuzova panaka munhu akazomboya kuafrica angoriko kupi kuhama yenyu kupretoria ndikati mvariko kana asina kudopfekawo nechi handiti maona aiwa zvakanaka pandinoenda ikoko ndichamuona alright pakanaka maiona zvangu but tiri kuvharirwa ndege America yakabhanwa zvine South Africa nanhasi tichiri takabhanwa saka wogore racho randinozoya iroro kana nanhasi ndiri kungoti vedu ndichasvika kumba kwaMeli vedu ndaitoti ndichasvika last year kwakutotadza this year ndaifanira kusvika kwakutotadza zvachose asi kungoparidza kunongoita maibhanda SIS MELLY's diaries chingori chinhu chakanaka asi chingori chinhu chinongode nawo mamwewo makingdom akasiyana of which I don't have a control over that. I only have a control of my thoughts and I only have a control of my lips. I only have a control of the things that I say and the way I behave towards other people. Mabasa angu anozongoonekwa nedenga musokupedzisira. Allow me right now, Meli, to invite people mangwana ndo last Sunday of the year of 2021 vanoda kujoina mangwana SIS MELLY's diaries. Time yangu yekuAmerica kunokuya 12:30 kana kuti 1 o'clock America time. I'll be live SIS MELLY's diaries worshiping. Last week ndanga ndiri busy nebasa. Nhasi ndiri busy futi nebasa but mangwana I'm going to make time because takuclose mabooks kafa for December. I'm inviting everyone to please come and join us to worship now 1 o'clock. Ndinenge ndine vana vangu tichita worship SIS MELLY's diaries. Thank you for this page. I'll continue to pray for this page and may God continue to make this page grow. Ndakataura ndikati page rinofana kusvika ku 1 million.
hatifane kuregera kusvika ku1 million. Ipage rinobatsira vanhu vakawanda. I am so blessed through this page, and I'm blessed through my sister Melly, and through all the people that speak in our lives. Of course, hatingati munhu wese anofanira kutaura zvakanaka pamusoro pedu, asi ivo vachona vanotirangarira ivavo. Mwari ngaavaramba achivakomborera. Thank you so much for taking my call. I really appreciate you. No, thank you very much, Maibanda. Muve nenyuye yakanaka, saka tinenge tiri pedu mangwana na 1. Amen. Thank you so much. All right, thank you. Right, saka anzu yaitiwo shipe mangwana na 1. Atiteverei shoko guys, tongoenda kushoko. Anditika toenda kushoko tongonzwa shoko letu kunonzi tererai shoko. Anditika musazoita zvavanoita tererai shoko chete. Right. Vari pari vamoda kufona ini chende zvaema wigi ndakatovabvunza apa akatoenda kuti akasvika here kuhama yenyu vakati hama yavo yakati inayo yatadza kubata pabhanda because pabhanda vanga vatokwira ndege vaenda anonoka kusvika kuairport ndozvavakandiudza panyema wigi saka angori kumunhu wavo ikoko kuhama yavo saka ndakatozishamisika yakubuda ona pamwe. Halo, muri sei? Varai imwe foni iri kumashure. Hello. Varai imwe foni iri kumashure. Mushe kanjani? Muri sei? Varai imwe foni iri kumashure. Kune foni kuti anoizi kumashure. Ndabvako. All right. Okay, muri kuteerera imba yose. Kuna vari kuteererawo vari ikoko saka ndabva padhuze pavo. All right. Chingoda hangu kuti Merry Christmas and Happy Birthday everything. Thank you very much. Hunde ini amatombokomendo hangu panyaya dzekushaya vana idzo. Kuti nyaya idzi dzinenge dzakatoitika kune vanhu vakati wandei. Tinawo tete vedu, I think mwana uyu akasoitirwawo izvozvo kuma70s ikoko. Takangokurawo nyaya yacho tichingoinzwa kuti tete vakasununguka mwana kuHarare hospital. Mwana vakanzi mwana ashaya. Havana kana kuratidzwa mwana wacho ashaya kana kuti pasei. Nekumbomuona havana. Mwana uyu akangotorwa achingosunungukwa achibva angotorwa. Saka from them hapana zvakazotomboitwawo. Mungoziva kuti kumusha and things like that panenge pasina anonge aronyatsa kuzvifambira kuzvitsvaga kuti zvakamira sei. Vakangonyembedzerwa kuti mwana wanyafa asi havana mboradzwa nemwana wacho vasununguka kudaro. Saka ndikuti nyaya yekuhonyerera hospital uko kutori nevana vakawanda I think vanenge vakatotorwa in that kind of situation yekuti vanotorwa vachingosununguka like that. Iyoyi tinawo tete vedu vatiri vapenyu zvavo variko vatokura izvozvi by now. Vakazoita havo vamwe vana but mwana woyeye uyo akatorwa. Akanga ari musikana. Akatorwa akangounzi mwana wenyafa anga ari musikana but hauna mbomuratidzwa. Asi vaitwa business rekutengesa vana. Ndinodayira kuti pane zvaitoitika inini kuHarare hospital ikoko. I think there is something zvaitoitika during that time. Maybe even up to now you never know kuti pano zvinogona kunga zvichitongoitika futi nhasi. You never know. Vana vanogona kunga vachitosunungukwa vachitosunungukwa vachingosunungukwa hautombomuoni hautombomuratidzwi mwana wacho vanototora vanhu ikoko kumahonyi amboti vanenge vambozvironga sei. Zvinenge zvitori zvinhu I think zvinhu zvavanotenge vatoronga kutoti tiri kuda mwana wotobhadhara nawo whatever. I don't know what happens but vana ivavo vari kudisappear. I think vakatowanda. That's what my aunt, she's alive at the present time, vakura but takangokura. I think mwana iyeyo tingoroma same age. Mwana nemwana iyeye akatongodisappear nanhasi haana kutombowanikwa nanhasi. Takatongokurawo mwana iyeyo achinzi mwana tete vakatorerwa mwana vakanyeberwa kuti mwana afa asi havana kumboratidzwa nekutombopuhwawo chitunha chacho chemwana hakuna. Zvakaoma. Saka I think zviro zvinhu zvekutoti chaiko there is something. Vana ava vakatonyatsa kutotreswa I think zvinogona kuwanikwa ende zvinogona kuti zvinhu zvavakanga vatoronga ngekuti ukaona kuti hapana kana netrace yavanotomboedza apatomborina kana nesa rakanyorwa pasi kuti mai ava vakasununga mwana musi wakati. It means there was something chakatonga vakutogadzisa kutodestroy evidence yacho yese kuti kana ndakazotsvaga mwana wambomuwani. Tizvozvo. Sure.
All right, thank you very much for coming. And my dear, chatomboita show yayo yakazvimirira yevabereki vakashaya vana vavo vambouya vose. I think so because dzitori nyaya dzekutoti mukanyasa kutarisisa zvinhu zvemutotoona vanhu vakawanda vachitobuda kuti takazviitirwa. It's very true. Ndangoshaya pandangoenzwa zvangondirwadzawo zvangu kuti vakomana ka zvakaoma kutorwa mwana wako after 9 months mwana wako ungonzi ungotorwa just like that. Zvakaoma. Zvakaoma zveshuwa. Zvakaoma chokwadi. Yeah, anyway, thank you very much. Thank you, my sister. Muve nenyuye yakanaka. Thank you, my dearies. Thank you. Merry Christmas. Happy New Year. Nemiwo zvakare mudye new year yenyu zvakanaka. Ndakambizwa neCovid idzo ndatombosvika kumba kwenyu kwaSimeli. Uyai. I remember I promised you. Makapromise. Ndikuya no Covid manje. Aiwa. South African embassy. Ndikuya. Aiwa takamumirirai. Yeah, all right, thank you very much. Right. Pane mwe angachifona mire nditrai kufona back. Asiri here angachiti take my calls. Ndachitrai kufona vanenge hanzvadzi. Ngaichenzwa. Because tinogona kujambira call yemwe munhu anenge achida kutotaura ndakuzitaura nyaya yenyu, ndauya kutaura nyaya yevana. Pane zvandoziva. Tobva tavharira munhu kunze. Takutotsvaga vana kaisu. Hello, Sis Melly. Maswera sei? Maswera sei. Taswe. Merry Christmas. Merry Christmas to you too. Thank you. Ndada ngokomenda wangu panyaya yekapo vakashaya vana vava. It's so sad and heartbreaking kuti munyika medu munoitika zvinhu zvakaoma kudai. Ndandotongofunga zvangu pamanaretera vanga vachiita especially pekunzi zita ravo harinotombobvira ranyorwa pasi and zvinotoratidza kuti pamwe zvinhu zvakatoplanwa kudhara vasari vachitoenda maybe vachienda kunonzi kuti vanenge vachiita zvemacheka and stuff. Saka pamwe zvinhu zvakatoplanwa kubva kumashure pamwe panotorigona painewo vamwe vehukama vatori involved oro vanhu vakuru chaivo pamwe vana vakatopiwa munhu kunzi vana vako ava akatonzi wherever vanotori nefamily yavari izvezvi saka especially zvinvolva vanhu vakuru avaka pakaoma veduwe dai vana broadcaster vachigonawo vatibatsirawo panyaya dzakadai because nemainvestigations nemacourt nini munongoziva if it involves vanhu vakuru hapana kwazvinosvika pane pazvinotonogera chete saka dai vanhu vamheno tingatichi vemweya kana vechivanhu chaivo pakadai unongopinda pese veduwe hazvisi nyore ungoshaya mwana ungobuda muchipatara zvatopera 22 years uchingorarama ende unosvika mukufa zveshuwa uchingofunga kuti saka vana vangu vari pai saka sei inini ndakatorerwa vana zvakaitikirei kuti vatorwa nditi mukona mibvunzo yeshe yakawandisa saka tongoti mwari dai vavanyaradzawo vapindirawo vakaita vanogonawo sanenge vanhu vanenge vana broadcaster vaitinombowanzwawo vachitaura kuti vanozvigona zvakadai tongotiwo dai vapindirawo ndizvozvo dai vachingoti panyaya dzakadai sobotaridzawo simba ravo riya kuti tauya kuti tione zviri kufamba tikubatsire kuti muone vana vose vaya vanombouya pano vachiti tinorapa panguva dzakadai ndopane tichivanita zvotinyatso kuona kurapa kwacho nokugona kushandira kwacho kuti voshandira vanhu vana vodi voi vawanikwa zvino vakangoti vanorapa zvirwere zvose vanobatsira vanhu tichitsvaka vana kudai takutsvaga vana nemuromo nekukwamata nekufesocial media mune signs dzinogona kuti vana vadzoke saka zvacho auzozvizwisisa kana kungonzwawo kuti vari kwakati handiti maona senge zvemusoro vonotangira kutsvaga paarea iyoyo zviri nani zato 5 months mwana achatoita gore asina kuvigwa asi variko vanoadvertisa nini apakadai apa ndo panokuzviadvertisa wega kuti vedu mabasa angu ndainda kundira kuvabatsira mai avawane vana vavo vozodzokawo pano mai vachiti vaneshuwa ndavawana toziva kuti ava ndo vanoshandira vanhu avanobatsira handisi maona saka kana vachigona ngavatibatsirwo it's so heartbreaking kunyanya zvinotambudza wedu. Amen. All right, Sis Melly, my time. All right, thank you very much, my sister. Okay, bless you. Right. Pane abafuthi wambofona ngatinzwe. Hello. Hello, mamuri seyanzvadzi.
taswera maswera sei visa iphone pa loudspeaker visa iphone yenyu pa loudspeaker mabvisa palaudi mabvisa palaudi asi mabvisa pa wifi network yavo ifunga vabvisa pa wifi instead of kuti vabvise panekekeni yavadzoka hello ya takukunzwa imanje taura ini kuti kakakwana avo kazvandi paconference yepo foni yenyu iri kunetsa ya foni yenyu iri kunetsa network okay ndichazotry kumufonera nefone coach alright okay ya because iri kunetsa amene hanzvadzi vangu vachiti ndazwa nyaya yenyu zvandipawo confidence yekuti nditaure but handiziti vangu vachida kutaura kuti kudii asi vangu vachida kutaura kwai vachandipa confidence vachazofona futi vonzwa guys tambotandara handiti pane here achiri kuda kutaura chimwe chinhu sati ndadona tambotandara guys tamirira aiwa life hazinapera pane 31 yemonday 1 andika then ndizotanga zvedu kuita zvinhu zvedu zviri proper handimaona tisaunda zvinhu zvedu chaizvo handitika and guys please 2021 atiri kupinda vanenge vaine matopics anoda kutaurwa nezvawo pane mamwe andakapiwa nevanhu handika tichamatanga kumabata january matopics ekuti we just do general discussion umwe munhu anenge asina confidence dzekuti ati ndoda kutaura nyaya yangu but panofona vamwe anobva agona kubudikira manje achitaura chizvaruda saka pane matopics akawanda atida kuti titaure handitika mamwe ndaiudzwawo especially imwe yediaspora yanzi isimeli manyanyira africa handitika imboitai topic yevediaspora handiti kuti diaspora vanhu vekuafrica munonyanya kuisa mademands tereki pavanhu vekudiaspora munenge muchida anzi kune vamwe vakadyirwa mari nehama vachida kuvaka zvekuti unenge weida kuvaka kuzimbabwe uchitumira mari kuhama dzako kuti dzikuvakire hama dzodya mari kuda dzokutaridza imba isiriyo kana kuti imba dzavamwe dzakavakwa uchitoti imba yangu yapera anomaona apa anzokapa mari havagutsikani vanenge vachingoti mari toda mari kutodhimanda kunge hameno asi zvanaijo vedu we watanga nechirungu chake quite simely edme I am anytime serenadate intimidatingly beautiful ladies here with my aiwe naijo unoda kuti hatisi kuzvihwa isi zvokutaura hatisi kuzvinzwa handimaona saka anzida kuvara nekubhadhara black taxi kuhama dzedu dzekuafrica timbonzwawo imi vanhu vekuafrica I think vanhu vekuuk that will be the day rekuti vakunyatso kukudzai zvavari kuda handika zvavasagoni kukudzai vari vega palife panapa kana muri vekuafrica muchitawo muchiaplya pfungwa dzenyu muchifunga panenge vachitaura paya kuti vedu wekuno kunoshandwa sei isusuwo tine ndopamunofanira kuteerera ipapo kwete ngoti everyday phone call hatina mari zvozvii zvatodai tiri kuda mari yechakati kutodhimanda kunge muri kudhimanda mari iri kubuda mumugoti naimi asi zvisinei ndakumitongorigani mbochengeta mashoko angu ndinofanira kuisa mugaba mashoko anditi tozomataura kana life yacho yauya because vari kuchema chema neuk you guys isusu vanhu kuno kuafrica we should be hating them zvisingaiti nokuti muchazoona vakublokai mozoti zvafamba sei anomaona mademands enyu they are too unnecessary andimazviona ende hamugutsikani ende vamwe vacho muri kuvabira mari through kuti tikuvaka muchivatadza dzimba dzisiridzo saka tokubatai pachikamu chinotevera chenyaya iyoyo antimaona hanzi ddc akamboiva ddc ndiandoubt the okay vakamboibata haina problem togona ngoidzokorodza ukana vakamboibata tinzo kuti zvinofamba sei anditika so guys aripo here umwe ada kutaura guys ndichanoda ngokudza nechekuti kana paine vana please vane kwete kuprivate school kupublic school kuzimbabwe une mwana wako ari kugona chikoro handika asi kupublic school hauna mari yeschool fees
tine company yakati titsvage vana pano padialysis. So far I think we need about 15 tine vamwe vakatouya antika kuti mubhadharirwe maschool fees gore rese rinouya andimaona necompany iyoyo. Saka une vana pamwe vamwe menge vakajambiwa musina kuona live yandakamboita. Une mwana wako tinokoda paperwork yechikoro yose chipoitwa investigations kuona chokwadi hausi kosa bhadharira mwana uyu. Mwana uyu ane chikwereti pachikoro then zvotangira ipapo. Kana une mwana wako ari kuZimbabwe kwete kuzotunza mabhiri ekuno South Africa emaprivate school kuZimbabwe. Kola hello. Kola hello. Hello, SIS MELLY. Hello, maswera sei? Taswera SIS MELLY. Ndinomubuda zvangu wakupa contribution yangu. Alright. Sezvo pari free kutaura nhasi. Ndizvozvo. Contribution yangu SIS MELLY nawo yakanangana nehakadzi dzedu dziri special kuSouth Africa. Taurai izvozvo. Zvadziri kuita zviri kuvhiringidza magariro netsika dzedu because hanzvadzi dzedu hokoyo nhasi madzanzvadzi hanzvadzi hokoyo ine hanzvadzi mati hanzvadzi dzedu maitira vari kuita ari kuvhiringidza tsika nemagariro edu. Taurai hanzvadzi mati kudi kuti dzakaita muvi nevakomana voziva panapa vachiti SIS MELLY vari kuzoya panapa vachiti SIS MELLY marriage yangu iri kunetsa of which SIS MELLY marriage dzekuita paSouth Africa vari kuita chihure chakanyanya, chihure chiri kunyanya. Kana vachida ngavangotaura SIS MELLY kuti munhu angandiwana naye lula ari kunetsa kwete kuti marriage vari kutora zvinhu zvisiri marriage vachiti marriage. Alright. Mire ndipame kuvaudza but mire makada ndivaridzokorodzi right kwaine hanzvadza matinhasi izvere kutaura zvose indaya yakuzochema nevanasikana vari pano. Vanasikana vari pano ngavarege kutamba nesi vakomana vachiti kwai unoita movie ini nemunhu waita movie ini nemunhu munhu achamiti up zvinhu zvamunenge muchiwirirana zvamakanga muchiwirirana kunze uku kana apinda kuda kunoita yake yaanoda hanzi muri kunya kuhura ndowedzera vashandisa kwai muri kunya kuhura stereki mozodzoka pano muchiti hey SIS MELLY varume ava vari kutibata rafu hey vari kudai kwai imi ndimi muri kunya kuhura imi especially vari muSouth Africa munomu vachidika kwai ndimi muri kunya kutihurira ndozvataura hanzvadzi. Enderai nyumberi nenichivaudza. Ngavadzidze kuti kana vatora vaita move ini SIS MELLY chichotanga bhaketi rechibage kwemusikana makatora bhaketi rechibage ringa pamusikana bhaketi rechibage ronzi kurora kuwirirana namababa emunhu pana 15 zeshuri every woman achibva 100 rand at the end of the month anenge ane 1.5 apa anenge ari muvhini network yavo ichikata 9 kwanza musikana wana kuti vakomana 10 akapuwa 100 rand akapuwa kwai 15 akapuwa 100 rand okuwa 100 rand pai pakupera kwemunhu anenge ane 1.5 apa ane mumwe wari kuita live ini wari kugara naye harimaona saka ndizvavari kuita muri kuita masikana imi muri kuita vakomana venyu 15 asi une munhu wari kugara naye mumwe murume wari kugara naye asi uri kune 15 wamakomana vari kunze zvokuti ukapuwa waya unenge wane 1.5 ndozvavari kutaura zvino network yavo ndoiri kunetsa and I airtime didn't have phone back direct. And that's if network can you break. It send a voice note, and there is a voice note. And that's
itai voice note because network yenyu tachidambuka iri kunetsa. Itai iri voice note chairo nyatsotaura zvamoda pavhiti ndori play apani. Isai voice note pa WhatsApp ipapa. Saka vari kuita voice note, regai vaite voice note. And then kana vaisa regai vaite voice note, kana vaita voice note, then tori play apani. Vari kuchema nevasikana vechidiki, hanzi vasikana vechidiki. Vanzi vasikana vechidiki muri kunetsa. Munenge makarwadzisa hanzvadzi yedu ishi. Saka regaiti muwanewo mugove wenyu vasikana vechidiki. Mirai muzopuwa mugove wenyu nehanzvadzi. Vari kuuya nawo mugove wenyu vachambogadzira. Vari kudzoka nemugove wenyu kuti munoita vakomana 15 wochita live in neumwe munhu waunenge uchigara naye wokorekta ma100 kwese uko. Chokwadi muri vanhu vakaita sei musodzoka fana muchiti kwai tikutsvakawo varume vari kunetsa kuna varume imi muri kuzviporongera moga kuda kudla pese handimaona. Saka regai timirire voice note kana vari kunzwa vari kuisa voice note ravo ubva vasenda voice note tori play panapa. Regai tivape 5 minutes I think vanenge vapedza. Panenge vapedza. So pane munhu abvunza nyaya yemwana kuti mwana wekubulawayo kuti akawanikwa. Mwana wekubulawayo akawanikwa guys. Handiti pane mwana waya mukomana wekukwekwe yaya ari defu akanzi akati akamuona. So pane somebody akatipa idea yekuti endai munotsvaga ningirikiri akati pane namba yakatipa takafona namba iyoyo antika tichitsvaga namba iyoyo ndio yakazopiwa namba yemwana wechikoro iyoyo naprincipal kwafonowa ikoko neana nabhuti vacho kumwana uya. Mwana ndiye akasitaura takavaona kuHarare pakati ndobva pazotsvaga phone namba yemunhu akaonekwa naye. Munhu akanga aonekwa naye akati anga ari pano. Handimaona ndokwangu kwakaita mwana waye ndokuzotorwa ndobvaniswa kune imwe hama yacho kuHarare ndokwangu kwakaita. Handimaona. Saka ya ariko kuHarare ikokoko. Gaitonoti yakwana here time yawo. Saka ndachitaura nyaya yekuti kana une mwana ari kuZimbabwe usiri kukwanisa kubhadhara school fees pa government school, please batai maadmin. Handika enda unosubmita bepa rako kumaadmin kuti ndinaye mwana bepa anodzidza pachikoro chakati handika phone number and everything setonzwa kuti mabhadharo rako school fees chikoro kamira sei, school fees imari. Handitika pane company ida kubhadharira vana 20 gore nouya 2020 wese. Saka musazotwa chisimeli havana kutaura iprogram yepadiaries chete, iprogram yepano padiaries chete. Handimaona iprogram yepano. Une mwana wako ari kudzidza kucheziya, une mwana wako ari kudzidza kwachamunyurudu high school kana primary school kana kuhigh school ameno anogona chikoro but mari ndo iri kunetsa. Handimaona please get in touch with maadmin. Handitika kana chero kwaya kwandiri ini ndokupa phone number dzemaadmin woenda kunonyesa zita rako ikoko. Handitika wewo vazokudza kuti vanoda chii wovapa zvavanoda and then woiswa palist yekuti mwana wese guys January to December chibhadharirwa school fees kuZimbabwe matemu 4 handiti 4 terms usingabhadhari school fees uchibhadharirwa hako. Kana mwana achigona chikoro unombozororawo gore rinouya ukaita musoro nemari yakafa kubhadhara school fees wombozororawo woitawo rimwe business. Handimaona mwana anenge achibhadharirwa chikoro achienda kuchikoro. Handimuri kunzwisisa. Unongoti papepa weki yechikoro chacho handitika number is toda phone number shukuru kunyanya yechikoro kana yaheadmaster kana unayo. Handiona then imwe investigations dzese dzichazoitwa chi neteam diaspora. Team diaspora iyi team diaspora izvo zvisikuitwa nemaadmin chete. Team diaspora yese iri kuWhatsApp group muri kubatsirana kuinvestigate apa. Handimaona kuti ati mangwana macompanies akaya achazouya nezvimwe zvinhu zvihombe zvikuru. Handimaona pano tikavewo transparent honest kwavari but pakatanga kuzowanikwa zvitsotsi panyaya dzeschool fees izvi mazvivharira imini moga for more bigger projects to come. Oh my way, thank you my lolo vava vatonyora admin maona here comment maadmin hanzi ndi edewe koko ndoda kusponsawo I want to sponsor some kids. Oh kune vamwe vatouya futi vanoda kubatsira kusponsor vana vechikoro futi iyo maadmin torai screenshot mailolo batai mailolo maadmin batai mailolo. Saka you see now number yawedzera from 20 people handizoti tave pa 30 kana pa 40 vanoda kubhadharirwa school fees pano padiaries. Saka kana uripo nemwana atadza kubhadharirwa school fees please
batai maadmin torai number screenshot ya mailolo itai in touch na mailolo anditika itai in touch na mailolo maschool fees evana abhadhara tando ngachizvita fast tando submita fast nokuti techida panovhura zvikoro zvinhu zvese zvinenge zvatovechi avari kundisendera message kuwhatsapp ino imbomirai ndo pandiri pawhatsapp iko zvino izvi handimaona ndiri pafoni nefoni iyoyo handimaona chisubmite mupenyu vana vabhadhara vechikoro hatizita hatine 40 va20 vana handizivi namailolo manje toda kutebhadharawo 5 here kana 10 here kana 20 here handizivi but number yakwira. Education is important guys, handimaona. Education is important, education is very important, right? Pana papaita era anzvadza vanenge vasenda voice note apa mire tinondigona kutransfer riyo kuneni vasenda voice note. Vanhu vemaschool fees musauye kuwhatsapp pafoni ino iyi iri palive. Batai maadmin ini ndogona ngozokupai namba chete. Batai maadmin handimaona. Tikuda kuti next year munhu wese panoperawo 2021 guys, munhu wese ari pano mudhayari anga achitiwo ndikuita zvichiita Mwari achibvuma mugone kumirawo netsoka dzenyu tu. Munhu nemunhu agone kuzvimiririrawo. Munhu nemunhu auye pana pachibreaka kupera kwelast year kuti ndaitengesa matomato zangu ini guys, life yangu yakatochinja, ndaitengesa mafrizi dzangu ini, and then pane mwana fone yacho ndoyandoshasa futi palive. Angati pane ndemi palive ndimufonere, but anyway ndichangotaura nyaya yake. Mwana uyu akataura pataiti vanhu Christmas presents, kutengerana Christmas presents, handitika patsina yaakapiwa panapa achizatengerana Christmas presents, handitika patsina yakamuti wona handisi kuda anything, handiti wati unotengesa mafrizi iwewe ndoda kuboosta business rako, ndobva atumira mwana ya $100. Saka handisi kutaura zita because akanzi asataurwe zita akati asida kuzikanwa, handitika manje ndanifonda neprivate number nditori private number shuwa paningikiri private number umana private number pasho era umana. Hello private number ere mainini pasho bedwe ndatraya kuita na WhatsApp calling manje iri kuramba. Okay, saka ndaona kuti ndoita sei ndikuzwa shungu dzekuda kutaura. alright, zvinoita here? Taura heni. Okay, ini ndangoti nhasi zvamatisho vanhu zvakasunungura kutaura. Ndiri kuda kungoti nditi thank you so much my sister neshow yamuri kuita nekubatsira vanhu, ende munobatsira vanhu zvakanaka zvinofadza. Saka inini ndandiri kuda kuti ndingotaura kuti one criticism handisingati criticism, ndingati pfungwa dzangu. Alright, zvakanaka. Alright, iri zvakanaka muyera soko tatoziva kuti ndiwe handi. Saka ini ndiri muyera soko but handifungwa ndiye wamuri kufungira. But ndandinoda kuti nditi inini kwese pamunoita mashows enyu ndinozoona kwekupedzesera muchiadresa vanhu vari kuita criticize you in some way, one way or the other. Ndoda kuti nditi kwamuri, don't give them any minute of your time. Those vanhu vavo regerai vataure kusvika matumba avo atashuka. Really focus on your show and your gift. Because isusu tikutokuonai muri Oprah Winfrey wedu mangwana. Ana Oprah vangosora vachitaura zvavanhu vanosora vachivataura makuwa, vasiyei vataure kusvika mbudzi dzaita sehameno. Really just focus on what your gift and what you are doing to help people. Isusu tikutori behind you 200%. That is here to stay. Achashotwa neni, achashotwa kusvika hameno. I love you, my sister. You are doing so well. Continue. Forget about this negativity. I remember it comes with the territory. Thank you so much. Amen. Usati wadona muyera soko ndoda kuti ndibatsirewo ipapo. Kana waona tapedza kuita malive angu paya sezvo ndati nhasi taurai free malance, ukana ndoda kurerekera kuzvinhu izvozvo izvo nyorai mucomment section uko kana kumwaya maangry face kuti zvazvifutizvi handimaona kuti ndibve ndangonyarara. Saka ndo role anoda kukupa iwo, ndo role anoda kukupa iwo yoyo kuti mudi murambe
avari kufonawo muchifona mirani bowadropa kuti mumbodi tikwanise kubatsirikana saiba mukaona ndozvoda ndiri munhu wenyamawo mukanatoda kudai moti kurumizai kudonha handimaona munenge matondibatsira matondigonera handitika aiwa chaita saizvozvo but naitida kungoti don't give them any of your time they are not worth it vanenge vachitaura zvakaipa nezvezvi regerai vataure pavanotaura ikoko isusu we are here kuti the diaries succeeded. It will grow bigger, it will become a TV channel, and we are praying for that. Oh, amen. Thank you, my sister. Thank you very much. God bless you and Merry Christmas. Thank you. Bye. Thank you. Merry Christmas. Thank you. 2021. Thank you. Bye-bye. Thank you, my sister. Thank you. Bye-bye. All right. Caller, hello. Caller, it's my phone, you mean? It's my phone. Nemchida kuzvinzwa muchitaura pasho here. Mafoni tutuchi, memida kunzwa muchitaura here. Okay, all right. Okay. All right. Ava vasenda message ko zvino ndokupai manje chimbomirai. Ndokupai. All right. Me voice note rauye. Chiregaitiwe voice note yanzvadzi. Regai timbonzwa voice note yanzvadzi. Ava ngambomira timbova voice note yanzvadzi rauya. Yeah, Sis Melly, what I'm saying is vasikana kana vauya ngavauye vakungotaura kuti shamwari panapa tichaita zvekurwara for 3 years. Iwo uchirwara uchindipawo mari tichigarisanga. Asi ukandona ndaita zvandei ndichiita kunzwa kusarwadziwi. Pana kufora sana. Kana kuda kuzondibvunza because at the end of the day vari kuita okay. Vanouya nemoyo wese efuichi havauye nemoyo wese vanouya vakaita zvekuteya handi mazvona Simeli anouya akaita zvekuteya mariva ake ani munhu wanga ari kana 5 kana 10 mariva aiziva kuti ari kupretoria akandibhaiza ndikuenda kujimston ari kujimston akandibhaiza ndikuenda kubreakpan ari kubreakpan akandibhaiza ndikuenda cape town handi mazvona at the end of the day waanogara naye kupretoria kwakwe anenge achizodawo zvemunhu wake zviri serious but iye manje nenhau yokuti anenge achiita zvazva zvekuti anenge akateya anenge asina basa nazvo anenge asinei nazvo izvozvo anenge achitokudzwa kuti ndakauzotsvaga mari kuno handakauzodiwa kuno hakusisina rudo mazuva ano ndiani kwakavaudza kuti hakusisina rudo ririko Sisimeli rudo rwakazara Sisimeli handi mazvona at the end of the day paanozoda kunogara manje pamungomana wechi5 manje utirega tichiita zvemhuri panapa mungomana wechi5 ya manje anenge anetawo futi vosangana vakaneta uyo mungomana wechi5 achiedzera kuti handirore zvakadaro handirore mujobheki mukadzi achiti shamwari enda kumba kuti unondirora kani auda kurorwa manje haasisina pekurorwa haasina munhu achamurora. So what I'm basically trying to say is vasikana vedu ava 2021 uyo madhayaris aya anasisi vedu ava ngavarongeke please chiweti ichichi handi zvakanzi shawa inobatika Sisimeli makataura shawa kana zvanetsa kwete kuti chiweti ichi vanongotambidza munhu wese wese chiweti at the end of the day anenge auda kuti isusu manje isusu tinenge tiri serious manje vakupedzera shukubatire kutirwa mari taungorohwa mari unnecessarily bhegi rakungorohwa Sisimeli bhegi riri kurohwa Sisimeli ufungwa musikana waunenge uchipa mari Sisimeli kuti ngatironge zvinhu wozona mumba macho hamuna chikutengwa vana development riri kuitwa after 5 months munokudzwa kuti ndatenga stand yangu Zimbabwe watenga stand wanga wachiisa kupi mari iyoyo waiwana kupi mari yawashanda waishanda kupi mari so vasikana vedu ava Sisimeli ka please ukumbirawo Sisimeli vasikana vedu ngavaitawo zvinhu zvakajeka ngavazame kuti kana vapinda murudo nemunhu vambomirawo nemunhu uye kana vapinda murudo nemunhu ngavaite zvekuti tiende kudzimba dzavo tinozikanwa havadi kuti tizikanwe mazuva ano kwavari marriage mazuva ano kungoita movini yatoo marriage kana zvatonetsa kuti apadhayari kuti Sisimeli marriage yangu iri kunetsa marriage ipi yanetsa wakarorwa here hauna uri kugara nemukomana mahara hauna bvizwa kana mbambaira hauna kana tinyire here shuga harina kuenda kumba kwenyu but kutaura kuti marriage ipi chihure chatiri kuita ngatirorane ngatibvisirane mbambaira ngatibvisirane chibage kana pasina mari inotsvagwa ka ko munhu anongotanga nekuwana mari here mumwe anogona kuzowana mari akura mumwe anogona kuzowana mari gare gare but formalization yemarriage inofanira kuitwa muchitanga kugara mese because vasikana vazhinji vari kutoita izvozvo zvekuti kana achigara newe anorovesa chiweti mahara achiziva kuti uyu anobvisa mari
at the end of the day dzimba dzacho dzakuparara. Sisi Melly mane basa rekugadzisa dzimba dzisina kumbobvira dzavamba, dzimba dzisina kumbobvira dzamira. Bitterness haishaike muvanhu, tetine mabitterness edu, but techitaura kuti vanhu ngavagadzirise zvinhu zvavo vasikana vedawo. 2021 ari kuyewo madiaries ngavafocus kuslayer kuri kunyanya, and at the end of the day vari kuslayer paFacebook. Pedzezvo kana vabuda kunzoku, kana vasangana nereality yacho chaiyo Sisi Melly, vamwe vacho vanoslayer paFacebook apo munoona Sisi Melly apa, vamwe vacho vanoisa mapicture apa vachislayer paFacebook, makavaona direct munochema kaSisi Melly, munochema kuti nai mwanasikana unozvitambudzirei ndarama life yako usade kufadza vanhu. Amene vanenge vaida kufadza paFacebook ndiani? Mark Zuckerberg ambotarise maprofile evanhu. Mark Zuckerberg haana basa neni, but vanenge vada kuslayer paFacebook. So please 2021 Sisi Melly, vasikana ngavarongeke please. Ndapota zvangu zviweti ngazvivharwe, kwete kuti vangotenderedza zviweti kudaro. Zviweti ngazvivharwe. Lula inodiwa nemunhu wese, but lula ngaimboita ichidzorwa. Right. Voice note rapera muri kunzwa vasikana. I think iyi topic inoda day rayo iyi. Iyi inoda day rayo ishi. Iyi inoda day rayo timbodeidza vakomana nevasikana timbonzwa kuti chii chiri kuitika. Vasikana nemhaka yei vasiri kuda kuintrodusa vakomana kwabereki vavo, plus sei vasikana vachita vakomana 10 ka1. Vakomana vachifonawo vachicomplain about vasikana vachifonawo vachizvidefenda. Hamuzvioni? Iyi inotoda live iyi guys yakazvimiririra nyaya ichi. Tichinyatsonzwa both sides. Hanimaona both sides. Vakadzi vachifona, varume vachifona. Tichinyatsonzwa. Kola hello. Hello. This is Melly. Hello, this is Melly. Hello, tikukunzwa chakutanga akuti mukutinzwa here. Tikukunzwai vasikana. Hello. Tikukunzwai vasikana. Hello. Tirikunzwa. Amene zvikuitika. Hello. Amene zvikuitika wapa ina ndichazivi. Hello. Tikukunzwa. Vasikana vari kuda kuzvidefend. Hello. Ndikukunzwa, isu tikukunzwa. Regani mufanele beki. Vasikana vanenge vada kuzvidefend. Hani maona kuti iyi inozoda show yayo ishi. Namba iripi? Aiwa, isiri yora ichigani chigodaira iwe. Kola hello. Hello kola, maswera sei. Hello, dzima iphone imwe iri kumasure. Dzimai imwe iri kumasure echi2. Dzimai phone imwe echi2 iri kumasure. Dzimai imwe phone echi2 iri kumasure. Kwai ndidzime phone kuti ndaita sei. Jaza. Zvakaoma. Musikana vaende piko namba yangu achifona 065. Vasikana vari kudroveraidwa pana varamba chingofona varaitega indi drop vasikana vandifondidaira dziri kupindirana kod dzacho. Kola hello. Maswera sei.
Pane nyaya ndisina kuzwisisa. Pane nyaya yenhengetsini yemafizi ndatangira chirongwa pasati munogona kutsira nawo. Nyaya chi? Ndokuti nyaya yengamishoro yevana vari kubhadharwa fizi hanhauyakunzwisisa kuti mune mishoro vanhu vakaita sei. Tiri kuti kana mune vana venyu vamusiri kugona kubhadhara school fees imimi zveshuwawo vanotadza kuti kuchikoro vari kuowa vari kwete kuprivate school government school munouya kana netsambe kuchikoro kana ripoti rekuchikoro mopa maadmin consult nechikoro kuti mapayments enyu eschool fees angakamira sei. Kana muchitadza kubhadhara zveshuwa chikoro then munoqualifya mubva matanga kubhadharirwa. Pane munhu achakubhadharirai for 2021 gore rese. But kana haikona kuzouya paWhatsApp yamuri kufona iyi because ndeye pashow chete iyi tichingobva pana pandobva ndatoivhara munouya kuWhatsApp yangu yamunoyazoziva imwe ye 064. Alright. Okay. Toda kunzwa nyaya dzemaschool fees ava. Vasikana vaya manje vangu vachi override nevawa. Okay, amene vangu vachitrai kufona. Kwai bisi gwaibhagedhire chibagwe kana mbambaira kuti ugoti ndiri mukadzi womunhu kwete kungoti kwai murume marriage yangu marriage ipi isaita chihure. Kola hello. Muri right here? Tiripo zvedu. Video iri kumashure bari ndinoda kutaura zvataurwa na voice note. All right. Vanhukadzi vakaonda varasa unhu hwavo. Vanhukadzi vakaonda vakawanda. All right. Okay. Varasa unhu hwavo. Chinhu chavakukonzi havachakonzi marriage yacho, vakukonzi mari. Saka unoona kuti zvazvitaurwa nabhudhawo zvokuti atageta vanhu vokugara navo, kuti ndikagara nauyu uyu ondipa chakati uyu ondipa chakati, at the end of the day obva ati ndine mari. Ndo system yapo. And most of them ike zvinonokudza kuti marriage is not an achievement, but chokwadi chaicho chaipo chiripo ndechekuti marriage is a blessing yakabva kuna Mwari, kwete kuti it's a blessing inobva kuna Mwari. But nekuda kwokuti havachazvikoshesa izvozvo zvanokudza kuti marriage is not an achievement. Saka chaanotageta imari ende unhu hwake anobva ahurasa. Saka nguva dzakawanda munoona kuti tinosvika pakuti sevarume unosvika pakutaura kuti regedza hangu ndisiyane nazvo, kwete nokuti chii, but because nongochiona kuti hatina future. As of testimony, inini ndakarambirwa mari, munhu akandirambira mari kuti handifungi kuti ungakwanisa kundiraramisa life yandoni, ndobva handirambira mari kunzaona mari. Saka it's something chokuti he is saying the truth. Kana vanhu vakava nementality yekuti tinoda zvechokwadi kuroorwa, wointrodusa munhu kumba kwenyu, wopa munhu mukana wekuti aende kumba kwenyu andobhadhara mari, wozikana. That one, it's a good thing. You will be blessed. That's why muchiona zvinomwe zvinhu zvakawanda vanhu zviri kutadza kubudirira, kwete nekuti chii, but because havana that thing yeblessing iyoyo, havasi kuiwana nemhaka ye, because iye ari kupinda mumarriage macho ari kuda mari, ozopedzisa aita chihure arimo. Ndopamazonzwa pamba pacho kuti akando machips chaiyo chaiyo, kushuva kuti kochii nyaya yekuti arasadzika nzani. That's all I want to say, SIS MELLY. Okay, thank you hanzvadzi yangu. Toda kuti tiita show yakamirana nezvenyaya dzakadai straight. Mumboya munyatsotaurana nevakadzi vacho kuti mupedze shungu. Alright.
right, Sis Melly. All right, thank you very much, Andrad. Right, varume vari kuramba vachingochema apa ndimuri kuzvinzwa. Varume vari kuramba vachingochema. So yeah, guys, I think zvanhasi zvakwana, guys. Zvanhasi I think zvakwana. Zvakwana. Iyi nyaya handichadi kuti ndirambe ndakavhura malines. Ndikaramba ndakavhura malines vari kuramba vachifona. Isu tiri kuti tikuda show yacho yakazvimiririra. Hanimaona. Indati hatichadima kuti hatichaidi nyaya iyi. Tiri kuda ziva zatove tu. Umwe ari kufona neWhatsApp, umwe ari kufona direct. Isu tati nyaya hatichaidi, guys. Tinozoida painouya yakazvimiririra. Hanimaona. Alright. Kola hero. Yes, Lolo. Iwewe urida kundibvisa zvenyaya tati hatichaidi nyaya iri kuuya show yakanangana nemi nevarume vacho. Saka mukagara ndangachida kuti ndichakutumirai mavoice note because uchobva ndakabvotsinda ndakanzi ndiite show yakada kudaro machallenges of dating in this era. Saka ndachida kuti ndichakutumirai mavoice note ana ndakatumirwa nevamwe vanhu kuti mugomaplay. Saka musamunenge makuita show yacho ndichakutumirai mavoice note. No problem. Iwe ubvaudza nevanhu vacho kuti vavepo kuti kuti kana pane panoda kuzofunza mubvunzo vazvipindurire. Okay. Alright. Ende pane mumwe musikana panapa pari ndichakupa zita rake ari padiaspora apa. Ane nyaya yake, but now she can't come because of basa rake. Achakupa nyaya yacho yese. Ini akandipa voice note. Ndichakupa voice note. Andichika ndakupa ndimaibhanda vasenda message. Hanzi ndataura nehama dzangu kwawakatumira mawigi. Hanzi takangomachengeta. Hanzi mawigi akasvika 3 days after vabhanda vakwira. Saka manti muri kunzwa iyi ndichaiplay apa. Naita sei. Ndichakuplay apa tumuone kuti freezer. Saka iwe ndichakupa voice note racho. Ndichakupa voice note racho wori start. Kana ndokupa namba dzake utaura naye. Alright, because inini vanonga vakataura topic vanga vakati mashurugu awanda kudarika vanhu. And vasikana vanga vakati mashurugu awanda kudarika vanhu varume chaivo. Varume vanga vakati vasikana mukanyenga musikana kuZimbabwe wakumukwereta mari. That is how the topic was supposed to go like. Saka azvigoni here kuti imimi ndimi muchiri mudating game iri. Kuti mudzihostewo imimi tipo. I don't have an extra phone. Then I'm going to need an extra phone. Then I can't talk to but I'm an extra phone these days. Phone yangu mweyakafa. Alright. So you can do it because I'm denying the phone. Alright. I was tichafamba naye pakanaka. Alright, sharp. Alright, so small. Alright. Okay guys, ndikuverenga ningirikiri. Ndichiverenga message yamaibhanda vasenda message izvo zvapa. Hanzi ndataura nehama dzangu kuya kwakasvika mawigi. Vati mawigi anongovepo nanhasi. Mawigi aya akanga azosvika 3 days after vabhanda vatokwira. Saka ariko kuSouth Africa ikoko. Saka mazviona mawigi ari kumba kwani? Kwamaibhanda kwavakati ndindiseko asi ndakabva vabvunza paipai vakati mawigi akasvika. Ndofunga vanga vasina kubvunza ipapo. Vatoudzwa vari kunisendera message vachiti kwai mawigi ariko kuhama dzavo iko vabva kutaura navo izvozvi. So hama dzavo dzikati mawigi haangoriko wakachengetwa kubva paya paine kuti akazosvika nepost 3 days vabhanda vakwira. Ndo zvavanyora panenge apa. Iri ngoti reconnecting haisi kuconnectai. Okay, right. Isi nyaya hatichaidi guys. Nyaya ndinoona kuti nyaya iyi vanhu vari kuchema nayo. Hatichaidi nyaya iyi. Hatichaidi nyaya iyi. No problem. Bekezela kana mchida kuti Lorraine ai host, no problem. Lorraine can host it too. Hanzi today sayani chatora black text Lorraine hanzi nema neve dating game. Vari mu comment Lorraine ngai host, ngatsvage phone auye a host. Saka Lorraine mukundu hanzi tsvaga phone uye host live uriwe. Saka inini ndoita hangu ye black text. Iwo batako the dating tetirimo mu comment section. Ndinombora sawo muswe mu comment section. Saka Lorraine hoya oita ichi dzevanu kunyenze kunyengana nyanga yako kama mchita nezvamunenge mchitra sita akateerera handitika and then ndokuti comment section ndikunyora dara handisirini uyu munhu anyora comment yake uyu gaindipini ishi hanzi ngatingomirira ilolo aihoste. Saka iyo comment mainzoka handisirini iyo comment indobata yangu ye-black text. Saka vema-school fees please don't forget vema-school fees vese ndakuda kuvhara bedwe. Hai madhari sibodo nikisi. Hello. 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 This is
iko? Chemtanga choda kuti makorokoto gore rawedzero. Thank you very much. Thank you. Tachida kufona nezveshow yamati nyaya dzacho tositaura panext show, saka imwe next show yacho inenge iriko rini? Ngatichitanga iko zvino tatopedza gore kapa. Tatopedza gore. Handi gore riri kupera Friday, asi Friday. Friday. Saka 31 munhu wese anenge ari pamafaro. Pachangoya secretary, treasurer secretary amene achipa report. Maybe neniwo 1 hour yekungoti topinda new resolutions and what not. But I think togona ngoti chishingoti gore noya that is next week tobva tangoitanga. Alright. Maita basa tafara singaite kunzwa voice renyu SIS MELLY. Kwamba muri palive mamuchirizwa wani. Kasiyana nepafoni chimbomire mubotaura naSIS wangu atisikugona izvezvi. Yes, kan vaningina muri seiko? Tiripo zvedu, tiripo pakapa. Muri pakapa lula apa? Ndimi muri kurehwana na brother kaini. Vanotinyemera. Aiwa, regai tizonzwa pashow iri kuuya kuti imimi vacho muri kutiwo chi, muri kuchema chii navo vana Bhudhara. Saka ini vahuta 50-50. Imi muchisawo zvichemo zvenyu, ivo vachisawo zvichemo zvavo. Aiwa, taura henyu ndo vari kutishandisa pakavapa. Pakapa pane lula, aiwa pakapa panesa nelula. Pakapa hapana kuti chimese makafanana pakapa. Pakaipa. Alright, vaningina vangu muve nenhingirikiri neChristmas neNew Year zvakanaka. Tinenge chingosangana ipo pano. So happy to hear your voices too. Tafara kutaura nemi, tinongogara tichikona tichishuwira. Sikona izvo namba dzangu dziripo komodi undifonerawo. Tongotaura zvenyu. Zvinoita busy zvo vatari vatatadza kupinda. Shame. Don't worry, mina ndine namba dzenyu dzakamira sei. Aiwa ndoda kuzokundichakufonerai. Ndokufonerai toga timbonyatsotaura. Alright, sharp. Thanks. Alright, bye. Alright. Vaningina vangu vafara. Right. Anziri bova noike bimbai anziri bova noike kapa mzadara pakapa but isiti of reggae lula ndo panzvimbo payo. But anyway life iyi inenge yakamirigwa dating game saka regaitione saka Lorraine they do love Mishem. You can actually hear them. They do. These girls vafona masikati vandicheta live makwana ndicheta maphotos ndinawo vati vakabva futi Cape Town vakauya muno kuhama yavo muRustenburg. Saka ndavati vandisendere location makwana ndichibva kuchechi ndoenda kumba kwavo ndonovaona kana patosangana ndovaona. She was so happy. My way can your way. Vafara mai vavo vafara zvisingaiti makwana ndikunovaona ndichatoita kashort live zvangu ndinawo ndichikudza kuti munhu yawo vanachita kufonera papai vakasadaira foni andika. So guys, ndizvo zvazvinoita. Unotowanawo vanokufarira nemwoyo wese, vanokudawo nemwoyo wese, kuti pawatadza chapo sezvaita Muyera Soko apa anotouya achikusiura zvichirwadza zvakadaro, anotouya achikusiura. That is genuine love. Anomaona, that is genuine love, right? Mona Lisa umana, Mona Lisa muzofona next time musha. Hanzipewo namba ndakapina one. Tagarisa panapa takuda kuti chigadzirire kukondia neChristmas tichipinda muNew Year. So guys, musi wa 31 zvakare vari kuJoburg vari kuda kuenda kumafaro aya kwabhudhi vaya mudiaries, vamwe vedu mudiaries vaya kunonzi kuiko kunzvimbo kuya andichasistarako kuya kwakanaka kuya kokuti kunobhadharwa 250 vokubikirai kana muchida kuswima toswera tiripo zuva rose. Vari kuJoburg nePretoria handichika kune vakabhadhara so far. Vanditi kune vakabhadhara kuna bhudhi vaya so far, vakanobhadhara kuna Lorraine vakato Mona Lisa. Alright, gandise naike cheri ndakaisa nhingirikiri apa, ndakaisa inonzi chi, ndakaisa keki apa. Unodya sei iwe uri koko kwauri koko? Unodya sei? Ndongokuhwisa nemwoyo keki hauzoridyi. Zvina ndisagara ndariisa panapa.
Vede vari ku UK yotengeraiwo keki uyo michero iyo numbu mwana wake ari kuda keki mimbe yacho inonetsa ndozviri kutoitika panapa tonetsegwa keke chairo panapa hacheri iyo namba yacho iyi ndakupa iyo namba yacho iyi ndakupa isho one last ndiopesira saka vaiva vari kuda kuenda kuNew Year's Eve vasina kwekuenda musi wa31 kune 250 ma250 kunzvimboko zvanga zvasajesta kuti vanoda kuenda kungoendwa nekombi 1 vanhu vakaonekwa kuti vabhadhara vacho vangani tongotaura neboys dzedu dzekujobek dzine mataxi uku tongokwirana netaxi yavo ivo vanhu vose vane mota dzavo vongosiya mota dzavo kwavanosiya dzakapakwa zvakanaka kungoendwa netaxi 1 chipa handika vanhu vosvika vogochegwa vofara vodya vodhidha kwai kune makapu session handi kwai vasina varume vanonyingwa chinyengwa nevarume vanenge variko kune varume vachauyisiwa netraki kwai kune traki richava kuzoburutsa varume ikoko kumba kuyakuyawo handi maona kune traki nevarume vose vari kutsvagwawo vakadzi richaburutswa varume vachaburutswa ipapo saka kana varume vaburutswa ipapo traki irika vakadzi vasina varume muchaona muchange muchinyengana ipapo kwanzi no under 18 handi makaiona live ya kwanzi no under 18 kana une murume wakowo muchida kuendawo you are free to go muri tutu handi maona pavana apa vanganzi pane playground yevana but hazvisi kunyatsondiitira pavana apa sezvo kwanzi no under 18 saka vana handifungi kuti ngavafanira kuti vaindi vana havangakwanisi kuti vaindi. Hello. SIS MELLY. Hi beautiful, how are you? I'm good. Murisei. Ndiri right, kurisei? Ndafara neni ukunzwa voice range. Hey. Nini ndachida ngachikukudzai kuti vanokudai vakawanda kukunda vanokuvengai. Anditi. Thank you, my sister. Saka musambo vanokuvengai don't deserve attention. Musatombo vamenshena musatombo vapa time of day because vanokudai takawanda kusodarika vanokuvengai. Ndizvozvo. Kutanga naJesu wacho kuzoti isu vanhu venyama tinotokudai. Enjoy your Christmas, enjoy your holidays, tichipinda muNew Year. Amen. Ticharamba tichifara panopa diaries. Amen. Thank you very much Muninyina uri mhoresere chimuzukuru chawakabata icho. Thank you my sister, bless you. Enjoy it. Bye-bye. Bye-bye, thank you. Wow. Such an inspirational, very powerful words. Thank you my sister, thank you. So guys, pai kune track revarume richaburutswa. Saka munyenge mchinyengana iko kujobeki. Asi nekuda kwangu zvinu ndiri kuindawo musa 31 ndisina kukuinda musa 31. Saka ndiri kuindawo ndenda kunoona inchangu nende foni dzangu mbiri then ndichizokupai ma V11 yenyu kana mapedza kuti zvinhu zvenyu inchangu nende ndichingofirima andika kana mazopedza madhakwa mapapa ndichingofirima mangwana do rapera mungwani wane ndichikuforwardirai manje kuti zvinhu zvenyizvo iwe wakanyengwana niki iwe waita iwe ndichizokupai anona saka inde ndiripo basa rangu kufirima ndinotofamba nechipower bank kuitira magetsi charger anomaona vanhu vachinyengana havo inde ndinoda kuonawo zvezvichiitika ndiripo ndoda kuona anomaona ndodawo kuona saka ndinenge ndiripo saka guys vari kujobek varikuda kuenda vasina kuenda musa 31 vanzi kubva na3 masikati bata iye Lorraine ndianokupai madetails abrother vaya ina handina madetails acho nemusoro ndivanokupai madetails abrother vaya mogara mavapa menyu kwai munovapa 4 menus dzenyu dzamunoda kudya 4 menus mogara mavapa nedoro raunomwa kana usingadi kutenga doro kwavari unoenda necooler box yako yakazara mazidoro ako asi unobhadhara 50 rand anomaona so ndo zvinenge zvichizoitika kune vari kuda kuenda Joburg kutera mheno kuti kunosangana kupi ndoda ndizongowawo madetails kuti muri kusangana papi ndo pane ndiripo ndakamirawo ndichida kukwirawo mukombi toenda tose mukombi handimaona tichinakigwa tiri mukombi tichienda kunofara asi kana mabhadhara mari dzenyu muye nezvekudzidzisa handika muya nezvidhidhiso handika tichida kuona vadhidhi vakuru uku midhidhi mikuru tichida kuiona uku handimaona saka vanenge vachivadhidhi vaya muya nezvidhidhiso zvenyu handimaona kuti tidii tikuonei animazviona muchidhidha muchidii haitechiripo ise takamirira kufirima tive kuru tv kuru basa redu tichingofamba tichikudai
tichingotora andimazviona. Saka guys mogadzirira musakanga nezvekuchi zvezvidhidhi zvekudhidhisa izvi. Haya, right. Oh, ndimeichepesenhera akanaka kudai. Musada kuzviponera kwavagodhoni. Kwavagodhoni kuzviponera. Kwavagodhoni kwanai makuda kuzviponera chepeseni. Munhu angarapa wandati yes beautiful. Aiwa zvinotaura beauty nekuti ndaiona kuti beauty iripozvo. Hanzi kombi wani nokwana atokwana kombi notokwana 15 panyuye andifungi kuti kunomboenda nokwana ina amen. Kana ikasazokwana kombi tongoitawo plan. Asi ndofunga tokwana because tesina mbowanda ka 30 zvangopinyu anditaka vangotudza musi unoyu good vaya zvangomukirawo makumbo zvasina unyadzo planiwa. Ndifunga kuti ngovagodhe mukuzvifonera kwa mukadzi wangu inema ngovagodhe kuzvifonera ngiri hello ndiwani ndinigodhe nchangata kuzvifonera. Ngovagodhoni zvakaoma kuona munhu akanaka pakuti ukadzi ngovagodhe kwanai muchakurambisa nevakadzi vavo nevarume vavo usadaro. Right guys, saka inda kuenda tosangana nditika tosangana mangwana. Kwai mangwana hanzi Mr. My chair is beautiful. Ndivo here mukoma Selina? Nzina koma ndivo na kufunza icheri. Wo. Ndo andi namba dzavo dziriko ndovafonera bheki. Ndoita video koda kuona mugere paside. Ndokuti ndi believe. Ndoda kuona magara paside. Muri paside navo. Hani ndavaona. Ndoita video koda kuona mugere paside. Ndokuti ndi believe. Makati vabataniro kumakavaka kudai. Ndokuti ndi believe. Otherwise ndinogona kuti ndivo vasirivo varisisirei moda kuti kwa. Ndoda kuti muvagirebe. Kana ndaita video call. Kana kuti mundo vakisa. Ndokuti nditende kuti ndivo. Otherwise I don't believe. Right. So guys, most of zvakanaka musakangane guys toenda kutonodhidha musa 31 toenda tonofara tiriko tichinakirwa tichifara tiriko musa 31 hanzi ndiripo nawe izvozvi ainhema mirai tione kuzvonetsei handitinawo here pavona zvinetsi varipi hello chikisana izvi ndione kisanai tione kisanai ndione kuti izvi hesinana hello hi koma kuti zvamune dzimetsire nyu rakanaka naimi ini mune mudzimai wenyu bullet angel chaiyo zveshuwa vagondifonera achiti muri kuvakanya mukuvagodhoni haatokuita ipati aiwa munotuka comment section ndokuvaudza kusairira chako chako wakakuita ipati aiwa makazvimai mune mudzimai wenyu yakanaka mukuvagodhoni batai goldiro koni murinda mamuona aripi koni murinda hanzi wakandiblokerei koni murinda hanzi toda kuvaonawo hanzi tionei reke matongo munotongagodii mutongoonekwa akanaka zvakuti mudzimai wavo I think vari kuonai but kungoti yangu iri slow inononoka iri kumasure hanzi taitione ava ndime aiwa mukomagodhe mune mukadzi nyaya malafu nemalafisa muri kupuhwai kwanzi beautiful hanzi muri kukomentwa malafu yenyu ayo ari kumwaiwai aiwa mukomagodhe mune mukadzi wenyu akazvinakira hanzi beautiful muroora wow beautiful gulezi imhenya double chibage hanzi muri double chibage hanzi they are both beautiful
Hands lovely. That's they are both beautiful. Oh, Cynthia, they're both beautiful. And vakanaka vese ndaona even mwana wangu akabata apa chimwana nachitaura nacho chakanaka zvokuti tu hanzi loving couple mhenya yemwana beautiful lady vakanaka zveshuwa aiwa makomenti kwa malave nyari kungomwaiwayo malave nyari kungomwaiwa thank you guys aiwa handazogutsikana manje ndagutsikana muve nenyuyo yakanaka makanda kufanana na kuki kumeso zveshuwa serious makanda kufanana na kuki kumeso makafanana naye zveshuwa kumeso kwake makatofanana zvese necomplexion. Thank you most morarabo sharp bye bye. Hanzi ngoma godon pamuromo chete madiaries aiwa vakanaka vakafanana na kuki mufunge vakanaka sakuki kutakanaka vakanaka sakuki animona vakanaka zvokuti ngati ndikuki guys morara bo anditika tobatana musi wa 31 anditi aiwa nemande handa believe ndana sa Thomas nanchida nyatsoona sa Thomas chai handa ndazviramba wena handa ndatsika madziro ndatsika because mudzimai vanhu ndimuzivi sana chida nyatsoona handa so believe manje. So guys, yeah, Marabo, bless you. I love you all. Take care of yourselves, guys. Tobatana zvakare muswe mandi then she kondiane birthday rangu tenge tiri tose anditika bless you.